Isu tinazo, Baba tinazo, Isu tinazo, Baba tinazo, Baba tinazo, Baba tinazo. Tuda kusvika nguva yekunamata, takundisirawo bhesi pamaiki batsire izwi rangu. Tuda kusvika panguva yekunamata mangwanani ano. Mwarakumba pamwe hazvina kundimirira zvakanaka kwandiri kubva, but the fact yekuti ndatouya kuchechi, Mwari ndatouya ndakadaro. Unoziva, I was reading, unonzwa kuti Jacob paanosangana naMwari ainzwisisa zita rake kuti inini ndinonzi Jacob, ende zita iri rinoreva kuti I am deceptive. Ndo paari kuti Mwari hamugoni kuenda musina kundiropafadza. Ochinjwa zita, hazvigoni kuchinja mangwanani ano kuti une zita rawinaro, hazvigoni kuchinja mangwanani ano kuti wakamboba, hazvigoni kuchinja mangwanani ano kuti wakambotadza, hazvigoni kuchinja mangwanani ano kuti wabva kumba usina rent, hazvigoni kuchinja mangwanani ano kuti pane pauri kudarika napo. But chinogona kuchinja kungodoti Mwari ndatouya pamberi penyu ndakadaro, nezvandiri ndatongouya pamberi penyu ndakadaro. Nyaya yangu munoiziva Mwari, mafambiro angu munoaziva Mwari, kuremerwa kwangu munokuziva Mwari, kusakwana kwangu munokuziva Mwari. But nyaya iripo ndeyekuti mangwanani ano ndauya pamberi penyu ndakadaro, ndiri zvandiri ndakadaro. Chitangirai neni muri kutanga nevamwe, ini ndakadaro. Panoburuka Mweya Mutsvene, vamwe anovatendeutsa, vamwe anovaporesa, vamwe anovaropafadza, vamwe anovapa vana. Paanoburuka anoburuka achiadresa situation yako wakangodaro. Ndoda kuti mumwe munhu angotanga kunamata ati Mwari ndauya pamberi penyu ndakadaro. Onaiwo zvekuita neni nekuti ndiri kuuya pamberi penyu ndakadaro. Handina kubhadhara rendi, mari yacho handina, but ndauya ndakadaro. Ndiri munhu wezvimbadzo, ndauya ndakadaro. Ndiri munhu wemakuhwa, but ndauya Mwari, ndiripo pamberi penyu, ndauya ndakadaro. Chimbonamata pamberi paMwari. Ungoenda pamberi paMwari nesituation yako, rega kuvanza situation yako. Iti Mwari ingondirangarira iwo ndakadaro. Pamuri kuburuka pakati pedu Mwari mangwanani ano, ivai pakati penyu pedu Mwari. Mungova Mwari pa situation yangu, mungova Mwari pa situation yangu, mungondibatawo Mwari ne situation yangu yakadaro. Tanga kunamata, iti Mwari ndogona kutadza kuchinja kuti ndauya ndakaita sei, but ndiri kuuya ndakadaro. Baba, ndiri kuuya neupenyu hwangu ndakangodaro. Mwari wekudenga, ndiri kuuya pamberi penyu ndakadaro. Nezvandiri Mwari, imi munoziva zvandiri. Imi Mwari munoziva zvandiri. Nezita raJesu Baba, chingotanga kunamata uti Mwari ndauya ndakadaro. Tanga kunyengetera, tanga kunamata uti Mwari ndauya ndakadaro. Nemamiriro akaita zvinhu, but ndatouya pamberi penyu ndakadaro. Mwari ndiri mwana wengozi, but ndauya pamberi penyu ndakadaro. Mwari ndakapirwa kuzvikwambo, but ndauya pamberi penyu ndakangodaro. Mwari kune nyaya dziriko kumba, but ndauyawo pamberi penyu Mwari. Ndangouya ndakadaro, ndangouya ndakadaro. Mwari ndangouya pamberi penyu ndakangodaro. Ndauya nevana vangu vakangodaro. Ndauya nesituation yangu yakangodaro. Imbotanga kunamata, iti Mwari rangarirai situation yangu.
iti Mwari rangarirai situation yangu, iti Mwari rangarirai situation yangu, iti Mwari rangarirai mamiriro akaita zvinhu. Kana makurangarira vamwe, Mwari ingondirangarirai ndakadaro. Mwari ingorangariraio situation yangu ndakadaro. Mwari handina chikoro but ndauya pamberi penyu. Mwari tanga kunyengetera, iti Mwari verugare ndauya pamberi pangu ndakadaro. Iti Mwari ndine zita randinaro but ndiri kuuya ndakangodaro. Iti Mwari ndiri kuuya ndakadaro pamberi penyu. Nyengetera, iti Mwari ndirangarirei ndakadaro. Iti Mwari ndirangarireiwo ndakadaro nezita randakapiwa, nepandiri kudarika napo, nemamiriro akaita zvinhu. Mwari ingondirangariraiwo ndakadaro. Baba, muzita raJesu, mweya washe muzita ramambo Jesu, mweya mutsvene muzita ramambo Jesu. Mwari vakatendeka nezita ramambo Jesu. Mwari vakatendeka muzita ramambo Jesu. Mwari vakatendeka muzita nemuropa ramambo Jesu. Baba, tinokuremekedzai mangwanani ano. Zita renyu Mwari ngarikudzwe, umambo wenyu Mwari ngauburuke pakati pedu muzita raJesu. Father, we worship you. Hallelujah. We want to pray again. Tunaunamathira presence of the Holy Spirit. We need to invite the presence of the Holy Spirit in this service, that he may take over. What I know about the Holy Spirit, vanongosvika vachitangira pa situation yako. You start with you at your level. Panoburuka mweya mutsvene vamwe tine mazita. Ndanga ndichizvifunga ndikati unoziva kuti Mwari pavanotiona havationi from our point of weaknesses. Vanorangarira zvatakaita zvakanaka, but vanhu pavanotiona vanogona kukanganwa zvakanaka zvavakaita, vakangoti ndiye mwana uya wekumboba, ndiye uya wekumborohwa aba, but vachikanganwa mazuva ese avakasiya mari dzevanhu usina kudzibata. Toda kumbonamata kuti mweya mutsvene aburuke mangwanani ano. Kungoti Mwari munombosanganawo nevamwe vanhu, munewo mamwe machechi amakamboshanyira. Isu Mwari ingotishanyiraiwo takangodaro. Kana tiri kuda kutendeuka, Mwari burukai mungotitendeutsa. Kana Mwari wekudenga muruda kutituka for the spirit of rebuking, chingoburukai Mwari mutituke, but muri pakati pedu. Mwari wekudenga tiri kukumbira kuti muve pakati pedu. Zvamunoita pakati pedu ngakuve kuda kwenyu, but imi Mwari burukai muve pakati pedu. Nekuti kana maburuka pane nyaya dzinogadzirika, dzinozikanwa nedzisingazikanwi. Iwo mweya mutsvene kana vangova pakati pedu, zvavachaita nesu ngakuve kuda kwavo. Toda kumbonamata iwe neni tine basa mangwanani ano. Titi mweya mutsvene burukai pakati pedu. Kana pakati pedu kune vanoda kutendeuka vatendeutsei, kune vanorwara vaporesei, kune vane misodzi vanyaradzei, kune vasina vana vapei vana, kune vasina mabasa vapei mabasa, kune vakarika vane moyo yakapwanyika irapei, kune vane misodzi ipukutei. Isu chatiri kuda mangwanani ano ndechekuti ndiwo Mwari ngavaburuke, tirege kusangana vasi pakati pedu. Zvavachaita nesu ngakuve kuda kwavo. Isu ngativadaidzei vaburuke. Kana vaburuka vaite zvavanoda nesu. Kune mwe munhu anofanira kungotenderana neni mangwanani ano kuti patakunyengetera tingoti Mwari ivai pakati pedu. Zvavachaita nesu ngakuve kuda kwavo. Tanga kunamata titi Mwari wekudenga burukirai panzvimbo ino. Mwari wekudenga burukirai panzvimbo ino. Mweya mutsvene burukai panzvimbo ino. Mwari wekudenga burukai panzvimbo ino. Mwari vakatendeka chimboburukai panzvimbo ino. Baba, tirege kusangana musipo. Baba, tiri kunamatira uvepo hwenyu. Mweya mutsvene tiri kunamatira presence yenyu. Baba, nezita ramambo Jesu tiitirei zvakanaka neuvepo hwenyu.
tirangarirei Mwari wekudenga neuvepo hwenyu. Mangwanani ano tirangarirei Mwari neuvepo hwenyu. Baba, chimborangarirai gotekwa rino Mwari neuvepo hwenyu Mwari. Baba vangu tirangarirei. Baba, tauya pamberi penyu mangwanani ano. Makamborangarira vamwe mangwanani ano tirangarirei. Baba, makamboshanyira vamwe vakaungana mangwanani ano tishanyirei. Baba, tiri kunamatira uvepo hwenyu mangwanani ano. Baba, tiri kunamatira uvepo hwenyu mangwanani ano. Baba, tiri kunamatira uvepo hwenyu mangwanani ano. Mweya washe tiri kunamatira uvepo hwenyu mangwanani ano. Baba, burukai mutaure nesu. Baba, burukai mutaure nesu. Baba, burukai murangarire isu Mwari. Baba, tauya nevana vedu hatikuzivi zvekuita navo. Burukai pakati pedu. Baba, tauya neurwere hwatisingazive zvekuita navo. Baba, burukai pakati pedu. Baba, tauya nemazita akanyorwa pamazvitupa zvedu Mwari atisingazive kuti anoshanduka sei. Baba, ndiri kunamatira uvepo hwenyu mangwanani ano. Baba, imbotirangarirai neuvepo hwenyu mangwanani ano. Mweya mutsvene chimboburukirai panzvimbo ino. Mweya mutsvene chimborangarirai vana venyu panzvimbo ino. Mweya mutsvene chimbotaurai nezwi renyu panzvimbo ino. Mangwanani ano Mweya washe. Mangwanani ano Mweya waMwari. Imboburukirai panzvimbo ino mutaure nesu. Baba, chimborangarirai gotekwa rino. Vamwe vane misodzi pamatama. Vamwe vauya nehutera hwavo Mwari. Baba, tauya pamberi penyu nehutera hwedu Mwari. Baba, tauya pamberi penyu nekusakwana kwedu Mwari. Baba, tauya pamberi penyu nekuremerwa. Mangwanani ano chimborangarirai gotekwa rino. Mweya mutsvene chimborangariraiwo gotekwa rino. Mweya washe chimborangariraiwo gotekwa rino. Baba, ivai pakati pedu Mwari. Mweya mutsvene sevhisi ino zadzai imba ino. Mwari wekudenga rangarirai gotekwa rino. Mwari vakatendeka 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 darikai nepakati pedu. Mwari vakatendeka taurai pakati pedu. Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. Mwari vakatendeka chimboratidzai simba renyu pakati pedu. Vamwe tauya nemisodzi. Vamwe tauya nezvinorema. Vamwe tauya tisina kubhadhara rendi. Vamwe tauya takatakudzwa. Vamwe tauya nezvinorema. Vamwe tauya neminyama yedu. Vamwe tauya nemazita anozikanwa ezvakaipa. Bati manheru ano mangwanani ano nezita raJesu. Baba, imboburukirai pakati pedu. Baba, ivai pakati pedu. Mwari wekudenga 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 ivai pakati pedu. Baba, tirangarirei. Mwari wekudenga tirangarirei. Mwari venyasha tirangarirei. Mwari vakatendeka tirangarirei. Baba, burukirai pakati pedu mangwanani ano. Baba, taurai pakati pedu mangwanani ano. Baba, shumirai pakati pedu mangwanani ano. Baba, ndinokuremekedzai. Zita renyu Mwari ngariburukire pamusoro pedu muzita raJesu. Dai wambonamata mangwanani ano. Ndiri kukumbirisa mwe munhu mangwanani ano kuti dai wambonyengetedza mweya wako. Wambonamata mangwanani ano. Pamwe pacho nyama inogona kukuudza kuti don't do it. Bari pane nguva yaunofana kumanikidza mweya wako kuti dai ndambowanirwa nyasha. Ndanamata mangwanani ano. These words that you repeat, some of them they don't make sense today, but they form a jura war upon your life. Kune ma-altars akangogadzirwa nemazwi. Kungoti kwaenda kuSouth Africa.
let there be no life. But mangwanani ano ndiri kuti you have an opportunity to say to yourself, let there be life. Mweya Mutsvene pamuri kuburuka mangwanani ano, ndisanganai neni ndakadaro. Kwete kuti pane mumwe munhu ari kuti dai ndatanga ndachinja something, but Mweya Mutsvene ada kungosangana newe wakadaro. Mweya Mutsvene ada kungosangana newe wakadaro. Toda kuti patiri kupedza kuimbirwa titi patiri kuti mangwanani mweya wangu unokurumbidzai, nemasikati mweya wangu unokurumbidzai, nemadekwana mweya wangu unokurumbidzai. Ndoda kuti ungonamata kuti svondo rino patiri kupedza kuimba somwe, ungoti svondo rino Mwari hamunawo here chakanaka chamunogona kuti ndisangana nacho. Ndoda kuti iwe muri nemuromo wako ungoti Mwari, patiri kutanga this week hamunawo here chakanaka chamunogona kungoti chisanganewo neupenyu hwangu, kwete nekuti pane zvandagona, but nekuti ndimi Mwari wangu. Imi ndimi Mwari wangu, handina mumwe wandinoziva. Chandakaziva ndechekuti I can ask from you. Ini mweya wangu uri kukurumbidzai mangwanani, ini mweya wangu uri kukurumbidzai masikati, nemweya wangu uri kukurumbidzai madekwana. But svondo rino pa the next 7 days idzi, kubva nhasi kusvika Saturday, hamunawo here chakanaka. Even chikaita hacho chidiki, but hamunawo here chakanaka chamunogona kungotendera kuti ndisangane nacho. Don't be ashamed of asking, unless if you have another father. But for me and my family, hatina mumwe Mwari ndiye ava, hatina rimwe zita ndirori, hatina rimwe simba ndirori. Kana tichachema tochemera ipapa, kana tichakumbira tinokumbira ipapa, kana tichanzikwa tinongonzikwa naMwari ava. Patiri kupedza kuimbirwa, ndoda kuti umbozviitira favor kuti Mwari hamuna here chakanaka chamunogona kutendera kuuya kuupenyu hwangu, nekuti imi Mwari ndimi Alpha na Omega, ndimi munopa kudarika vamwe zvinhu zvese zvinozikanwa. Toda kungoimbirwa 2 stanzas. Kana tapedza ndoda kuti ungoti nemuromo wako, Mwari hamuna here chakanaka chandogona kusangana nacho pa 2 weeks dziri kupa, pa 7 days dziri kungouya idzozi. Mwari vachitiitira zvakanaka. Mweya wangu unorumbidza Mwari, mweya wangu unorumbidza Mwari, Baba unorumbidza Mwari, iwo mweya wangu unorumbidza Mwari, iwo mweya wangu, Baba unorumbidza Mwari, iwo mweya wangu, Jesu unorumbidza Mwari, iwo mweya wangu,
vekudenga nezita Baba vedu vari rajesu. kudenga. Mwari tiratidzeiwo nyasha sodo rino. Yes. Mwari nezita rajesu. Baba vakatendeka nezita rajesu. Baba tiratidzei nyasha pa7 days dzatakatarisana nadzo. Mwari mutiratidzewo chakanaka. Mwari ndimi munopa. Makati kubirai kwatiri. Gogodzai ndichakuzarurirai. Kugodzai ndichakuzarurirai. Kumbirai ndichakupai. Mazingwanani ano nezita raJesu. Mwari chimbotiitirai zvakanaka. Mangwanani ano Mwari wekudenga. Pa7 days idzi tiratidzeiwo nyasha. Tiratidzeiwo kugona kwenyu Mwari. Tiratidzeiwo rudo rwenyu Mwari. Mungowanawo chakanaka Mwari chatinosangana nacho. Tingowanawo chakanaka Mwari chinouya kuupenyu hwedu Mwari. Vurai masuo ekudenga. Vurai nyasha dzenyu Mwari. Tiratidzeiwo nyasha pa7 days idzi Mwari. Chimbotiratidzaiwo nyasha. Mwari wekudenga makataura imi Mwari. Mukati zvisakambonzikwa nenzeve kana kuonekwa nemeso kana kufungwa nendangariro. Baba ndiri kunamata mangwanani ano. Baba tiitireiwo zvakanaka. Baba tirangarireiwo. Baba tirangarireiwo. Baba tiitireiwo zvakanaka. Kumbotiratidzawo nyasha. Kumbotiratidzawo nyasha. Baba ndiri kunamata nezita raJesu. Baba ndinonyengetera muzita raJesu. Rimanda ramakaushuma. Baba tirangarirei Mwari. Pa7 days idzi Mwari. Tirangarirei Mwari. Thank you Jesus. Hallelujah. Muzita raJesu. Hallelujah. Satani anogona kukushandisa kuti kana kuine chakaipa chiri kuda kuitika muupenyu hwako, you see signs. Kune vanhu vane revelation yekuti anokuudza kuti chakati nechakati kune chakaipa chikuda kuitika. Kune vamwe vanhu vane miviri yekuti anoti mabhonzo angu kana kuruda kuita makore gumbo rangu rinotanga kundirwadza. May the good Lord activate your spiritual sense, so that when there's something good that needs to happen to you, you are sensitive and you can smell that God is about to do something. I am about to be blessed. I'm about to receive a miracle. I'm about to receive something good. Zvinouya chete nekunyengetera. When we start to pray, we activate what God is. His barns are full and his storage is full. What we are only doing by saying in this next 7 days, we are activating our capacity to receive. That when he receives, we are spiritually sensitive to quickly sense that he's about to do something. Munamato wangu wekupedzisira tisati apa praise and worship. Out ungonamata kuti Mwari, I need to be in your purpose. Whatever I do, I need to be in your purpose, not in the purpose of men. Pane zvakanaka zvataifana kuita, takazviregedza nekuda kwevakatitenderedza, kuti takangofunga kuti vakaona this poster, vakaona this activity, vakaona this, vanofunge daumbonamata kuti God, friends are good, associates are good, people around us including family are good, but they must not be allowed to take us out of the purpose of God. Amen and amen. Kungoti Mwari, can I stay in your purpose? Can I remain who I am because of your will, not of the will of men? Munoziva here kuti kune vanhu vari kuraramira magroup kuti ndikadai vanozofunga zvakati, ndikadai vanozofunga zvakati. But in all these, what is God saying? Munoziva here kuti unovigwa shamwari dziripo. Unovigwa shamwari dzidini? Dziripo. But denga rikangoitirwa zvakana, daungonamata. Ungoti Mwari, I need to stay in your purpose.
for the days of my life may I fulfill your purpose, not my own will, not the will of men. Unoziva kuti kune munhu anogona kukanganiswa nevanhu, kukanganiswa nemunhu zvekuti munhu akangobva panzvimbo na iye anosheka. Aumbotsvaga purpose yaMwari. Unoziva kuti pane mazuva ataenda kuhigh school, kune munhu aigona kuva eguru wekuti iye akagerwa musoro vanhu vese vanogerwa, iye akakosora vanhu vese vanoenda, but timu iro rakafoira rese rakadini, rakafoira. Ende pane vanhu vaigona chikoro vanogona kutondipupurira mangwanani ano kuti dai ndisina kutamba nanhingi dai ndakapasa, dai ndisina kutamba nanhingi dai ndisiri mukitchen. But imboti Mwari, take me back to my purpose, that I live according to your will, not according to people. Daumbonamata ungoti Mwari ndipatsirei that I stay in your purpose. Kune vanhu vaifanira kunge vari panzvimbo vakabviswa nevanhu, kune vanhu vaifana, unoti even what you are doing ukambobvunza kuti Mwari vanoda here, handichati muri kuenda kukembere, handichaendi neniwo ndakutokanzila asikana ndonotaura nani kukempi. Muri kuenda kuchechere, aiwa handisi kuendako, aha mazuva ano kune nyaya. Iwewe Mwari vari kuti, what is God saying to you? Before many speak, what is the Creator saying? The fear of men must not be above the fear of God. Tingoti Mwari, may I fear thee more than men. May I stay in your purpose. Chimbotanga kunamata kuti Mwari ndibatsirei kugara panzvimbo zvamunoda ndiite. Mwari ndibatsirei zvamunoda ndiite. Chimbonamatira the purpose of God upon your life. Chimboti Mwari, ndimi makandisika, ndibatsirei ndiite zvamunoda. Chimbonamata uti Mwari, ndibatsireiwo ndiite zvamunoda. Rega kuita kuda kwamufundisi, rega kuita kuda kwamufundisi, rega kuita kuda kwemukoma wako, rega kuita kuda kwevakakutenderedza. Iti Mwari, ndibatsirei zuva nezuva ndirarame pazwi renyu, ndifambe pazwi renyu, ndinzwe kwamuri. Tanga kunamata nezita raJesu. Chimbonyengetera kuna Mwari uti Mwari, ndibatsirei that in your purpose I may abide, in thy will I may stay. Iti Mwari wekudenga, ndibatsirei, zevezerai kunjere dzangu, zevezerai kuupenyu hwangu, that I know what you want and I abide in your will. Mwari, kana makutaura, ndibatsirei ndikunzwei, ndibatsirei ndikuraramirei, ndibatsirei ndinzwe kwamuri, ndibatsirei ndinzwe kwamuri, ndibatsirei ndinzwe kwamuri, ndibatsirei kurarama Mwari wekudenga pawiwi yenyu nepakuda kwenyu Mwari, kuti kana ndakufamba nditi ndiri kufamba nemi Mwari. Tirege kuzendamira panjere dzedu, tirege kuzendamira kunjere dzenamwe. Baba, muzita raJesu, I praise your name. Toda tumwe munhu angoti mangwana chimbozvipa nguva yekunyarara. I want you to take a moment of silence and ask yourself, am I a Christian? I just want you to think. I don't want you to fidget. Just ask yourself and say, God, am I your child? Do I fear thee? How many things that your heart wanted, that you stopped because you fear the Lord? Or whatever you wanted, you gave it to yourself. I just want you to think. I'm asking you to meditate and say, am I a child of God? Chandiri kuitira Mwari
chinorwadza nyama yangu, chinoratidza kuti ndiri kuti may you increase and I decrease. I want you to meditate. Ask yourself, how many times have you decreased for him to increase? How many times did you serve him when it did not make sense to you? How many things have you done for him when it did not make sense to you? Because the word of God says, I am doing it, but I'm not liking it. How many times did you wake up when you did not feel like it for the Lord? How many times have you been faithful in fasting when you did not feel like fasting? Can you ask yourself, are you a Christian? Did you surrender your body, your salary, yourself to the will of God? Did you surrender your finances according to the word of God? Did you surrender your body according to the word of God? The Bible says you are a living sacrifice. You are an altar. How many times have you woke up for the Lord? Are you late to church and never late to work? Kuchecha hakuna nguva, as long as ndasvika. I just want you to meditate. How much value do you give to your Father in heaven? Panewo here chavakamborega kuita nekuda kwezita raJesu, kana chavakaita nekuda kwezita raJesu. May the good Lord be with you in this service, where I'm believing that his presence will lead us. Kungoti, am I a Christian? Ndiri muKristu here. There's a Christian community, and there are Christians in the community, and there are non-Christians in the same community. Naongosvika panguva yekusiyira praise and worship nguva Mwari ari mubatsiri wedu muzita raJesu. Tomberere Baba vachitora nzvimbo yavo, uchikwazisa ari parutivi pako, uchimufarira, kwazisa ari parutivi pako, uchimufarira. Mubvunze mufaro, mubvunze mufaro, mubvunze mufaro, mubvunze mufaro, mubvunze mufaro. Taungana vakoniswa, oh vanonoriwo, dengarachewo, tisu vacho vakoniswa, dengarachewo. Vasikana vakonisa, oh iwo, dengaracho, vakomana vakonisa, iwo, dengaracho. Vafundisi vakonisa, aiwo, dengarachewo, vana baba vakonisa.
땡가라지오 조세 조세 왔고 아이고 먹고 땡가라지오 와푼디시 왔고 아이고 땡가라지오 조세 조세 왔고 아이고 땡가라지오 조세 조세 왔고 아모 아이고 땡가라지오 땡가라바바 리ца 부르르 구나체소 아 저거로 리ца 부르르 네메테로 구나체소 Jesus akaroverwa chasarachiko yaiwotimate bosa Jesus akaroverwa chasarachiko yaiwotimate bosa Jesus akaroverwa chasarachiko yaiwotimate bosa oh we are oh we are wotimate bosa Dati we are oh we are oh we are wotimate bosa Jesus akaroverwa chasarachiko yaiwotimate bosa oh we are Ibi we are wotimate bosa Dati we are oh we are wotimate bosa Adizokere Shure kwa kukulembi yetu Shure kwa kukulembi yetu Adizokere shure Adizokere shure Adizokere shure Shure kwa kukune kutuka Shure kwa kukune uroi Dati adizokere shure Adizokere shure Isutino yedamberi Isutino yedamberi Isutino yedamberi Isutino yedamberi Isutino yedamberi Jesus aya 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 oya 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 aya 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 oh azokere
anditsokereshu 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 Musambio Vanoye ranguoya Vanoye Moku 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 Vanoye ranguoya ranguoya Moku Vanoye ranguoya Vanoye ranguoya Maya kutembere kuwaya Maya kutembere kuwaya Uchazi Maya kutembere kuwaya Maya kutembere kuwaya Vanoye Moku moku Vano Kwa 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 Let me see Kwa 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 Vanoye Ranguoya Vanoye Maya kutembere kuwaya Maya kutembere kuwaya Muchaji Maya kutembere kuwaya Dachi Maya kutembere kuwaya Maya Kakupeta sera Vanoye Moko Vanoye Ranguoya Vanoye Ranguoya Vanoye Maya kutembere kuwaya Maya kutembere kuwaya Vanoye Ranguoya Vanoye Ranguoya Utsari parutivi pako kuti juzi iroro unoribvisa chete mudza kuti unoribvisa chete unoribvisa chete nhasi unotoribvisa chete asadaribvisa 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 chimufarira uchimupa high five chimufarira uchi ndinoda iwe sokuti chikwe omweya musana ndinoda iwe amaye pecho tisatsewokani uritsimirisingavu omweya musana ndinoda iwe amaye pecho tisatsewokani uritsimirisingavu chika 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 uti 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 chika simukaiwa oh mweya mutsana ndinoda iwe amaye pecho tisatsewokani mweya mutsana ndinoda iwe amaye pecho aiwa tisatsewokani tisatsewokani anondinyaradza svimbira wega uti anondinyaradza iye wati anondinyaradza anondichengeta tapesera uti anondinyaradza
Amirira kutiusa nasi eba panerwendo ule mari manotini no kutu mari manotini no kutu Yeah.
Mariana wanakutungamirira tinotenda makatsitsira munotitungamirira mangwanani ano Jesu tinokarakadza imi Mwari nechidzidzo chenyu makati tinokutungamirira Mwari mangwanani ano tinonga zita renyu tinotenda mutungamiriri parwendo rwoupenyu makanaka changamire ngarionga zita renyu nekuti vanotungamirirwa nemi Mwari havarasiki Jesu vanovhenekerwa nechiedza cheshoko renyu makatendeka mangwanani ano Jesu ngaongwe tinokutendai mutungamiriri wazvokwadi tinokuongai. Thank you every day and every hour you are faithful, oh Lord. Every day, every hour you are faithful, oh Lord. Every day, every day.
You are a faithful God. Every day and every hour, you are a faithful God. Makatendeka Jehova, kumuri zedu makatendeka, kumana vedu makatendeka. Arebo shataya bahaya, kumamerie jezedu makatendeka. Arabasha, Arianda rebosha, Rite reboshi anda rabata, Rete takaya bahaya, Arianda reboshi anda rabahaya, Arakete yabahaya. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Mbiri yose ipiwe kuzitare inyuma mangwanani hano. Tishipa mbiri yose kuzitare inyuma mangwanani hano. Mbiri ugwayana. Mbiri ugwayana. Namari
kamwa tinogona kupa mbiri kunze kwenyu. Tiani komwa ngapiwa mbiri kunze kwenyu Mwari mangwanani ano. Tiani komwe vanganamadzwa mangwanani ano kunze kwenyu. Makakozera nembiri Mwari we. Makakozera nembiri Jehova. Mbiri yose ngaipuwe kuzita renyu mangwanani ano. Iendekesha maenderebekesianda. Rakata maeketeka mashianda rabakaseka. Rakata maete terakashika. Mwari we. Mbiri ndenyu mangwanani ano Mwari. Mbiri aizi yedu vanu wasundenyu. Mazvita mweya mushene mangwanani ano. Mazvita Jehova masimba ono. Amen church. Tiri mumweya iwoyo ngatingodzokere zvakare pamberi paMwari. Tiimbe song yekuti Mwari muri zuva redu. Hatidzitye hondo dzedu nokuti dzose dzinorwiwa nemi. Ngatibatiranei tiimbe. Mwari muri zuva redu. Pauzuru asimweya ungaone paurozo pamba napo. Ameni Mwari muri roho yedu. Ameni atizitye
mangwanani ano nezita raJesu. Tinokutendai nhovo yedu, tinokutendai nokuti muri zuva redu. Hatizishwe hondo dzedu Mwari, nokuti dzose dzinokundwa nemi. Mangwanani ano Mweya Mutsvene, mangwanani ani Baba vedu, zvatauya pamberi pechigaro chenyu, Mwari vanotimbira hondo nezita raJesu. Mweya Mutsvene, Mweya Muyamuri, tigonerei mangwanani ano. Mwari venyasha zvatauya Mwari, tauya takangodaro Jesu, tauya nezvinorema, tauya nezvinotinetsa, asi zvatinoziva tauya pachigaro chenyu. Iyemi Mwari venyasha zhinji, iyemi muri vehondo dzedu mangwanani ano. Mweya Mutsvene, Mweya Muyamuri, tiwanirewo nyasha Jesu. Mumire nesu mutigonere, nokuti muri nhovo yedu. Ngarikudzwe zita renyu. Thank you so much, President Worship. Munogona kugara pasi. Ngativaombererewo maoko vachigara pasi. Amen, church. Amen, church. Pane vari kurwara. Amen, church. Tisati tagara pasi ngatimboridzai mhururu tichitenda iye Mwari musiki vatiunganidza pano. Titi Mwari makatikoshera, munotigonera. Zvakare takapiwa Mozisi wenguva yedu, mufudzi wemweya yedu, mufundisi Jiriji namai. Ngativaombererewo maoko, vanotigonera misi yose. Hallelujah. Zvekare muchindoona ndakamira kudai, ichechi board yatenderawo. Saka tisati tagara pasi sechechi, ngatimbovaombererei maoko vanhava. Hallelujah. Zvakare chechi board haishandi yega, tisati tagara pasi. Nhasi kuri kutungamirwa neyouth. Chechi board yagara inoshanda neboard rana baba uyezve neboard rana mai. Ngativaombererewo maoko. Tinogona zvedu kugara pasi. Nhasi ndatiregai ndimbomhoresawo mamwe mapoka asinganyanyi kumhoreswa. Tiri mumweya iwowo wekukwazisana. Regaiwo tifarire dheko inoita kuti muchechi medu munake. Zvakare ngatifarireiwo kune department remasingles. Varidzirewo mhururu muchivafariravo. Tofarirawo department reassuring rinoita kuti tigare zvakanaka muchechi nai. Ngativafarirewo. Poitavo vanoshumira vari panze vakachengetedza midziyo yenyu, dzimotokari. Ngativaombererewo maoko, team resecurity. Uyezve ngatifarire mayouth. Mayouth ahoy. Mayouth ahoy. Mateenagers muri kweroku. Sunday school. Hello. You may go to your classes, guys. Andizive muzuva ranhasi, do we have visitors? Tinevo here vaenzi vatanga kupindawo nesu muzuva ranhasi. Vazviratidzewo nekusimudza maoko. Do we have visitors in the house? Nhasi hatina kutsikwa nevaenzi, asi maybe online we do have visitors. Vari kutionavo vari online, inzwai kugamuchirwa, tinokufarirai. Nguva ino regai ndisire vane ma-items. I think ndangoreceive only one item from Mai Chingomana. Ngativaombererewo maoko vachiuya kumberi.
Sitara Jesu, amen. Good morning, Mama and Pastor. Ndauyawo testimony yangu nhasi. Ndaona zvakakodzera kuti nditendewo Mwari nezvaakakandiitira. Last year muna October dzakasimuka mhepo. Ndangotenda Mwari kuti zvadzakasimuka kudaro ndiri mupenyu. Tichino wanga uri musi wa6 October. Zvakaitika. Ndikazonorara ndave kwandanga ndiri. Asi ndangotenda Mwari ndiri kwandanga ndiri ikoko. Yes, it was tough. But nyasha dzeparoadport dzakanditevera ndiri ikoko. Chandanyatsosumukira kutenda. Ndiri kwandanga ndiri ikoko. Ndakapiwa mazuva andaifana kuti ndigare mukati. Asi ndoda kutenda kuti mazuva iwawo asati apera. Ndakatozotsvagwa kuti ndibude mazuva iwayo asati apera. Saka ndasimuka kuti nditende kubudikidza kunyanya amai vedu nababa. Ndakuvatenda zvakanyanya nenguva yavakamira neni. Zvinhu zvanga zvisina kumira zvakanaka. But dakungovatenda kuti zvinhu zvakareruka kubudikidza nawo. Uye pandanga ndiri kwandanga ndiri ikokoko. Maitika zvinhu zvakawanda, zvimwe zvandisingakwanisi kuti nditaure pamberi. Asi ndiri imomo muda kutenda kuti handina chandakasangana nacho. Ndakabuda ndiri zvandiri. Uye ndakutenda neprayer point yakakumbirwa napastor vachiti ngatinamatire vanhu vari kuseri. I was one of them. Ndanga ndiriko Sunday yo, it was 2 November. Baba vakati ngatinamatire vanhu vari kuseri. Ndanga ndiriko. But ndakutenda Mwari kuti ndiri kuseri ikoko pakanamatwa. Panamatwa kudaro, then musi weMonday mazuva angu asati akwana ndakamuka ndichitsvagwa. Ndikati tiri kutsvaga tafadzwa aripi? Ndikati ndiri pano. Barga wati batsiri tikuru. Zvikanzi tikutsvaga tafadzwa musi Tuesday, rongedza mabhegi ako ubude. Ndopandakazofonerawo vandaifonera kuti ndanzirongedza mabhegi ubude. Zvikanzi aiwa chechi yakakunamatira. Baba vakakumbira kuti ndine mwana ari kuseri. Ndoda kutenda Mwari kuti ndakabuda. Hazvina kuperera ipapo. Ndichinge ndabuda, wanga uri musi weTuesday. Ndakarongedzeswa mabhegi tikabuda. Tikanotsvetwa futi kumwe kwatakanotsvetwa. But ndichisvika ikoko, vakasvika tikagariswa pasi zvikanzi zvamauya pano tozotanga kukutarisai next week. Saka panapa muchambozorora zvenyu wiki rese makagara. Then tozotanga kuzodzila nemi mambozorora for 1 week. Ndikati alright zvakanaka. Ndobva tanogara kwatakagara takamirira 1 week yakuti ipere tizotanga kunyoresa mazita. Then yanga iri Tuesday. Wednesday yacho ndakamuka makuseni. Tobva taita zvaitwa ikoko. Then around tapedza lunch takabva tadaidzirwa futi zvikanzi apaita emergency. Bhazi riri kuendesa vanhu kumusha. So ameno pari kudiwa vanhu 6. Saka imimi muchiona vanhu vakawanda kudai. Iwewe kana wakasvika nezuro chitongozorora zvako. First come first serve. Ndobva ndatongoti zvakanaka. Ndobva ndatodzokera kwandanga ndiri. Ndotosvika ndotobvunzawo vamwe kuti kune vari kuenda, at least kana vanhu vakaenda nesuwo tichaendawo. Tadaro ndakatosvika ndotoita zvandanga ndichiita. Then mazita akasara akadaidzirwa vanhu 6 vaifanira kuti ndiende. Ndinofara kuti zita rangu rakabuda pavanhu 6. Apa ndanga ndasvika chizuro chacho ikoko kwatanga tasvika. Ndakatozoona umwe mukadzi akuya achiti ko tafadzwa uri kutsvagei kunoku, zita rako riri kudedzwa. Ndikati aiwa vana tafadzwa vakawanda, maybe ndeumwe. Akati aiwa senimi yako ndakuiziva, ndiwe uri kutsvagwa. Ndakabva ndabuda ndichimhanya ndikati ndanzwa kuti ndadaidzirwa. Ikasi tiri kukudeedzera, rongedza pakati peusiku nhasi muri kubuda muri kuenda. Ndakaona nyasha dzaMwari. Takafamba zvakanaka tikaenda kumba ndikadzoka.
asi dangotenda Mwari nezvandakaona zvinhu. It was tough, but dautenda Mwari kuti nanhasi ndiri pano. Uye futi dautenda mama naDaddy zvakanyanya. Ndakuvatenda nenguva yandakavapa. Pamwe pacho zvinorwadza kuvati ndokutendai usina kani, asi dangoti Mwari vari kumusoro kudenga vakuropafadzei. Ndichidzoka kubva kumusha, ndakadzoka tichinopedza November, ndakabva takunotanga December, ndakauya ndichibva ndaudza murungu wangu kuti ndadzoka. One of my bosses nevarungu wakati wande, but one wacho ndakamudza kuti ndadzoka, akati no, it's fine. Ndanga ndakakumirira zvese zvawangu kwaunga uri kuseri kwandine nazvo, ini ndoda kubhadhara kubva musi wakapinda kuseri ikoko kusvika izvozvi. Akandikakuretera mari yangu akandipa. Vamwe havo ndakasvika vatora vamwe, asi dongotenda Mwari ndakaona nyasha kuti munhu utori kuseri ikoko unotosvika wotambiriswa mari. Then testimony yangu yekupedzesera, patakatanga ma10 days ndakazviudza kuti ndodzoka futi kuma10 days, ini ndandiri kuma10 days, but ndakashinga ndikati aiwa ndongopinda futi imomo. Then ndichinopinda ndine zvinhu 2 zvandakanamatira, ndikati Mwari ndadzoka futi kuma10 days, dakutotanga gore rineri dakuzvinamatira. Ndine zvinhu 2 zvandiri kuda kunamatira. Kana 1 charamba chindipai 1 chacho, kana ichi charamba chindipai 1 chacho. Saka aiwa ndichadzoka netestimony, ndichiri kudzifambira nyaya dzacho muzita raJesu, amen. Thank you so much for a powerful testimony. Kana una tsitsi rega ndibva ndatongoitawo item, handisati ndakamboita item muchechi kutotanga. Asi sezuva rekutanga rega ndingoita iri an interactive item tinoita tese sechechi, handiti? Ndizvo here? Saka vazhinji vedu ukabvunzwa unzi unei chekupa tinoti hatina. Saka vakagara apapa munonzi vana nekuti. Ndizvo? Munonzi vanani? Nekuti. Vakagara side reuku iri munonzi vana hatina. Vakagara side reuku kumunonzi vana hatipi. Handiti? Saka vakagara apa munonzi nekuti hatina hatipi. Saka apa ndichakudaidzirai tichibvawo, munotaura zita rei, motaura rei, motaura rei, tozoita the reverse, handiti? Uko saka ndiri kungoti ukapa rudo unowana rudo, ukasapa rudo hauwani rudo. Ngatiombererei maoko Profesa Nyabadza vachianotipa zviziviso. Hallelujah. Pane paunongobatwa nesetswa wobva wangozviti nekuti wobva wangogumirawo ipapo. Hallelujah. Regai tingoomberera mukoma Romeo ari kutityaira muzita raJesu, amen. Aiwa tinotenda Mwari. Handizivi kuti ndokuudzai regai nditaure nelanguage yamunonzwisisa. Mupwere uri kubvura pwesa fana. Ndozviziva kuti pana mumwe ari kuti ndezvokuZimbabwe here. NdezvokuZimbabwe. Wabvura pwesa fana. Zvaita zvakanaka. Aiwa ndiri kungomuudza kuti uri kugona. Wagona. Hallelujah. Regai tipanane zviziviso zvezuva ranhasi. Svondo rino tiri kufamba takadai izvi. Mangwana tiri kutsanya seMonday. Hallelujah. We break the fast between 5 and 6 p.m. Hallelujah. Amen and amen. Regai ngobvunza Daddy, tiri kubrekera pano. Prof, takati mangwana vari kutsanya iyuthi chete.
mangwana vari kutsanya iyuth chete ichitsanyira their big day vanopedza online vachitungamirirwa nemaleaders avo between 5:30 to 6:30 online, but vari kumba bikai chikafu pasina cheyouth. Mazvinzwira mayouth basa iro mangwana muzita raJesu, amen. Right, chechipiri ndechekuti we still do have our daily lunch hour time na baba mfundisi vanenge varipo. We continue with our online word and on our online prayers mangwana na 1 p.m. Please join, tune in daily. Zvigoita zvakanaka. Zvakangonaka mazuva ese kuti wane nguva yekuita lunch uchinamata nguva namufundisi lunch uchinzwa shoko raMwari. Amen. We have our midweek services on Thursday or every Thursday na 7 p.m. They will also be online. Let's tune in. Zvigotiitira zvakanaka. Amen. Mfundisi vanenge vari pano muswe Tuesday 9 a.m. to 3 p.m. vanoda kuvaona, please book and come and see him. Ipo pano kana uri constrained panyaya yenguva, buka nguva yauri kuda iyoyo, taura nechurch office. So ndirunoya ndichadzokorera namba dzepa office panapa kuti vasingadzizive vadzizive, book nguva yaunenge uri kuda iyoyo. But however tinongogara tichingozivisa zvakare sekereke kuti vafudzi vaMwari, they are available to us any other time of the week. You just need to book. Hallelujah. Ndino chiziviso chabva kuboka reintercession pano pachechi. Vari kutsvagawo vanhu vanoda kumira nekereke, kana kuti vanhu vanonzwa kuti vanoda kumira nekereke or vanoda kumira nebasa raMwari panzvimbo ino every Sunday between 8 a.m. and 9 p.m. Kana kuine vakadaro vanonzwa kuti ini ndakadeedzerwa kuti ndive intercessor ndimire nebasa raMwari between 8 and 9 p.m. pano pachechi kuprayer room, muri kukombereswa kuti muonewo mai mukomba choto. Hallelujah. Chechipiri chiri kubva kuboka reintercession riri kuti iro kunenge kuine midnight prayers pa WhatsApp group rema intercessors starting this coming week on Thursday. This week on Thursday 12 midnight to 0:03 a.m. kana kungoti within 30 minutes 12:30 pakati peusiku. Kunenge kuchinamatwa nema intercessor pa WhatsApp group. Intercession will actually be there until revival yana baba yandiri kudaidzira manje. Saka intercessors ose muri kukurudzirwa kuti mubatirane pachirongwa ichochi chekuti you will be meeting as from this Thursday 12 midnight pamunenge muchinyengeterera revival. Pamunenge muchinyengeterera not only revival but muchazinge muchipiwa zvekunyengeterera till revival yana baba iriko kutanga kwa July. Hallelujah. Chechitatu intercessors vari kukumbirwawo zvakare kuti muuye kuchechi for my prayers starting this coming Saturday 7 a.m. to 8 a.m. until revival. Kunenge kuchinamatwa maSaturdays. Hanzi muri kukurudzirwa kuti mubatirane pachirongwa ichochi. Hallelujah. Kureva kuti kana ndazvinzwisisa zvakanaka mai mukomba choto munongonoda kuti ndataura izvere from Thursday 12 midnight for 30 minutes munenge muchinamata semaintercessor pa WhatsApp group renyu until time revival. Then every Saturday munosangana pano 7 a.m. kusvika na 8 a.m. muchinyengetera until time revival. Ndizvo. Hallelujah. Amen and amen. Kune chiziviso chiri kutera chiri kubva kune ve-social welfare. Hanzi tiri kukurudzirwa kuti tirambe tichibatirana with our social welfare department isusu sechurch. Financially vanogona kutenga magrocery ngatidaroi, and we continue to spread the love of God through this particular initiative.
vari kutenda vese vari kubatirana nechirongwa ichi in various capacities, kureva kuti vari kubvisa magrosari, vari kuita zvekubika. Please tinokurudzirwa kuti tirambe tichibatirana nedepartment resocial welfare. Amen. Zviziviso zvinotevera zviri kubva kumaladies. Madzimai vari kutengesawo mathemed t-shirts, maadult golf t-shirts akaratidzwa pano last week, ari kuita 150 rands rimwe chete. Uyezve vane maround neck t-shirts ari kuita 100 rands. Uyezve kunenge kuine mabareta emadzimai, vane mabareta emadzimai ari kuita 100 rands nemahimbook ari kuita 50 rands. Uyezve vane maplana, mabhuku avainavo, ndapota zvangu ari kuita 70 rands rimwe chete. Vanomada hanzi onai Sister Joyce. Musi weFriday 26 June kune bhodho ramama pano pachurch kubva na 7:30 p.m. kusvika na 3 a.m. Madzimai, chichirongwa chenyu gadzirirai. Registration fee yacho i50 rands pamunhu. Hanzi kindly register namai Chimbi kuti muuye kuchirongwa ichi. Chechitatu chiri kubva kumadzimai chiri kuti iwo madzimai muri kukurudzirwa uye nekurangaridzwa kuti mubatirane pamwe chete pama monthly subs enyu ari kuita 100 rands pamunhu. Saka ndozviziviso zviri kubva kumadzimai. Zvinotevera zviri kubva kuboka remayouth. Tiri kuudzwawo kuti there is a youth day next Sunday. Kureva kuti Sunday inouya kune pano, we will regard it as a youth Sunday. Saka kana iri youth Sunday, tino zvatakumbirwa neboka reyouth, hanzi munhu wese wotodresa semuyuti. Hallelujah. Amen and amen. Munhu wese hanzi unongodresa semuyuth. Saka ini ndichatobvunzawo kuti ndopfekei, because kuyuti kwakabviwa kare kare, kureva kuti kuwardrobe kwacho kare kare hakusisina kana one chechiyuth. But tiri kukurudzirwa next week, it's youth Sunday, dress youthfully. Hallelujah. Mayouth ese muri kukurudzirwa kuti musare soon after service, kureva kuti muri kusangana pamunosisangana apo soon after service. Chechitatu chiri kuti all youths to meet at church musi weSaturday, the 13th of June, kureva kuti ndiyo Saturday inoinai na 10 a.m. musangane panapa. I'm sure munenge muchitorongera kuti Sunday munenge muchiita sei. Ndambenge ndakuda kupractice kuti regai nditry language yekupa chiziviso ichi iri youthful ndaishaya, kana kuti nyasha dzacho ndo dzandisina. Hallelujah. Dzekudaro tiri kurangaridzwa kuti leaders, we have got a meeting musi wa 20 June. All leaders should prepare for this event. Kana uchingonzi mutungamiriri chete gadzirira, tichanyatso kupa zvizere next Sunday kuti tiri kuita sei patiri kuita meeting yedu iyi. Regai tingopanana zviziviso zvatagara tichingopanana zvinobva kudepartment rekumedia uko. Hanzi stay connected to our social media platforms. Please join I vanofarira Facebook, join I Facebook, vanofarira Instagram, hande ku Instagram, vanofarira YouTube, toenda ku YouTube ikoko, vanofarira TikTok, endai ku TikTok. Hallelujah. Kune vazhinji vanoziva zvesocial media, we need to understand kuti izvi zvine mostly it's age dependent. Pane mamwe mazera anofarira Facebook akaita sesu, pane mamwe mazera anofarira TikTok, nemamwe mazera anofarira Instagram, nemamwe mazera, which means everybody is covered pakereke panapa. Hallelujah. Enda kwako kwauri covered ikoko, kureva kuti we have everything for everyone. Kereke tiri kukurudzirwa kuti please kindly invite someone kuchurch shondo rinouya, kunyangwe kutonhore sei, please ndapota zvangu invite someone kuchurch. Tisati tapanana chiziviso chekupedzisira, regai tingozivisana sekereke. Regai ndimboita zvekutokumura magirazi nditaure ndisina magirazi. Vakomana nevasikana, vana baba nana mai,
mufundisi, church board, dari rana baba rakatirongera chinhu chakanaka. Tine revival yana baba iri kutanga musi wa2 kusvika musi wa5 July. Hallelujah. Tine revival yana baba iri kutanga musi wa2 kusvika 5 July. Kunenge kuri tadzoserwa kushona yandakamboverenga kare. Pani setbook ratakaverenga. Kunenge kuri kumakwicho. Kureva kuti kunenge kwakatiitira zvakanaka. Hallelujah. Musi weSaturday yacho, yezuva iroro Saturday yemusi wa4, tine anniversary sechechi yemakore 10. Hallelujah. Ndoziva kuti mufundisi wachazozvitsimbidzira. But this is, for us, this is an epic moment. But hatisi kuda kusiya munhu kumashure. Munhu wese ane pake paari kutswinya. You are part and parcel of that celebration. Kureva kuti kubva kuSunday school. Sunday school yandiri kutaura nezvayo iSunday school yana Shannon yakuimba kupraise team. Sunday school yana Munashe vari kuridza madrum. Iyo iya yatakabva nayo. Kureva kuti tinenge tiri kucelebrata zvakaitwa naMwari. Ndambonzwa karunyere kupeke kuti vana vese vakazvarwa in the last 10 years vachaparedwa pano. Dai dzimba dzakatengwa in the past 10 years dziripo dzichiuya kunoku dzaiuya dzichigadzikwa panapa. Because pano pane zvakaitika in the last 10 years nai. It's worth celebrating. It's worth celebrating tichitenda Mwari nezvavakatiitira. Amen and amen. Chandinongoziva nechandiri kuziva chandiri kuziva nemakunga kunga ndezvokungoti mombe yacho yekutodya yapano. Aiwa ndiri kutaurisa. But regai tingotaurirana izvozvo. Tingozivisana nai. Zvingotiitira zvakanaka. Amen and amen. Regai ningoti musi weSunday wacho hatisi kungocelebrata Saturday chete. Saturday zuva rese tenge tiri pano pachidyiwa pachiitwa zvinoitwa pano tichiyeuchidzana pano zvakaitika makore ese aya. Vakomana ndandiri kutomboti zvangu kunenge kuine mvenge ezomugidho dzakaita mukurumbira zvakaita sei mashoko akataurika zvakabatwa nevanhu. Inini yangu yandiri kuprepare ndedzakaita mukurumbira. Amen. Idzodzo ndo dzandichapresenta. Hallelujah. But we have a celebration to do. Hama Munashe. Amen and amen. Kureva kuti pane boka iwewe as an individual una achakubata. Because munhu wese ane zvaari kuita tiri kucelebrata tese as a church nai. Kureva kuti una achakubata. Kana kusina akubatawo uyaundibvunzawo kuti inini ndasiyiwa sei pacelebration iyi. But chokwadi ndechekuti we are all involved in the celebration of the 10th anniversary. Amen. Tichatozoenderera neFriday neSunday yacho tinenge tichiri ngori mumudu kana kuti mumodi depending nekuti kuda kuzviinterpreta sei yekucelebrata. Sunday yacho tine celebration zvakare. Kana kuda kuziva kuti ndeyi unouya undibvunzawo. But tiri kucelebrate. Amen. Mozati pane pamwe pandandatomborasika ndazenge ndakutoti weduwe maybe tichatozoguma takungoti tomborequestawo kana uine zvawakaitirwawo zvakachinja upenyu hwako for the past 10 years. Ngatimboitai maitem kusvika gore rapera. Panguva yeservice tingoitawo tuma-item twe zvatakaitirwa naMwari nai. Tichingopupura kunaka kwaMwari nekutungamirirwa kwatakaitwa nemunhu waMwari in the past 10 years. Nenyasha dziri pano parudeboard kubudikidza nevaranda vaMwari. Tingopupura izvozvo tichingoita ma-item iwayo nai. Amen and amen. Pane vari kuziva zviri kuitika kubva musi wa2 kusvika musi wa5. Kune revival yana baba. Uyezve tine 10th anniversary. Uyezve tine celebration museSunday wacho. Amen. So inenge rigori anenge angori mafaro bedzi kana kuti mafaro chete depending nokuti unobva kupi. Amen. Regai tiyeuchidzane hama Munashe kuti mwedzi wedu wapera.
ndapota zvangu batiranawo nasoul group leader wako, ungovapawo mission house yako. Kana usiri kuziva kuti soul group leader wako ndevapi, uchida kupa mission house, wakasununguka kundiona, titori nevamwe vakandionawo last week, tikavaudza zvokuita. Uyezve unogona kana kutoisa muchechi account, wongonyora zita rako kuti mission house. Usadzokere nayo kumba, pano unogona kutouya uchiisiya. Batirana nasoul group leader wako, zvetiitire zvakanaka nai. Amen and amen. Regai ningotiwo, pano tinobvisa zvipo nezvegumi, tine nzira ina dzatinobvisa nadzo, 4 easy ways. You can do my EFT, you can do my ATM deposits, you can actually pay pa speed point iri kumashure uko, kana kuti tinobvisa pano panguva yatinenge tichipa zvipo. Saka tinokurudzirwa tese kuti tinge tichipinda munyaya idzodzo dzinotiitira zvakanaka. Amen. Regai ndizongokumbirawo, ndine vandichaona soon after service, ndofunga ndatombotaura nemi tozongoti discuss zvishoma shoma bijana timu iroro, mai Mukombachoto, baba Magunda, baba namai Mlambo, then na baba Mushakwe, tozongoti bijana soon after service zvichingotiitira zvakanaka. Mai Mukombachoto ndobva ndataura zvetimu yenyu. Right. Team riri kuita zvecelebration rakataurwa naro namai Mukombachoto. Soon after service, ngatisangane muprayer room. Hallelujah. Vana baba, ndozwa kuti mune muri part of that particular ningirikin. Saka regai ndingokumbira, is it possible tozosangana next week kana kuti muda kuti zviitwe nhasi? Next week. Vana baba tiri kuzosangana next week after service, but for this week regai team ramai Mukombachoto vakataurirana pakati pevhiki apa riri kuita zvemacelebration, please, ozve anniversary, please let's meet muningirikin muprayer room umu. Vari kupinda vangori kuleadership chete, hausati wasiwa uchataurwa newe. Hallelujah. Nevari kupinda ikoko. Mwari vakuitirei zvakanaka. Mukoma Romeo, uyai mutore chimuti chenyu. Hallelujah. Ngatombererei secretary wedu achigara pasi. Dai ndakaroora ndakutoti gai ndimhoreso mai vekwangu, asi nguva ndo dzinosiyana. Saka tose sekereke takasimuka, ngatiomberei maoko mufundisi vachaunotora nzvimbo yavo. Hallelujah. Regai titende Mwari na Romeo nai. Hanzi brother Romeo, alright, zvakanaka izvozvo, but ndoti Romeo ini. Tibatanidze maoko titende Romeo nai. Muzita raJesu tinokudza Mwari vatiitire zvakanaka. Takachamira kudaro ndingone 1 or 2 announcements to do. Ndikukumbirawo vanhu vese, those that work in sound, those that work with deco and hosting, please don't touch anything on the altar straight from your house. Let's go and pray. Mune mambo vamwe tine tambo mwadoro during the week. Vamwe tine tambo pfuura nekwatinopfuura nako straight kuenda kupulpit. Ndiri kutokubatsira pamwe pacho avoid kutukwa. Just go there, do your confession in the prayer room, come and touch the instruments of worship. I repeat again, never be late. Zvekusvika kunobata pulpit usina umbonoita a confession prayer. Yes, you may do it time and again, but cases are also piling. First thing, I myself, whether it's a Tuesday, whether it's a Sunday, I don't just step on the pulpit before I go and pray. To those that don't know,
I try all means to be here 7 o'clock so that I find my hour of prayer before I even step on the pulpit. So that at least I tell God, I'm going to serve. If there is anything that I did not do well during the week, please forgive me. Give me the right to pray, to lead, and even the right to lay hands on people. It's not like you just go from your house and say, it doesn't work as easy as that. We need to pray. Especially those that work with the altar. I am a pranga, but ana kufanana ne mapranga e wardrobe yekumba kwenyu. I find people touch. Even uchifamba, try by all means not to step on the altar. If there's no need to step here, just find other ways to walk. Don't just step on the altar like you're walking in your bedroom. Let's respect the altar. Let's respect the pulpit. Let's respect anything that is used as an instrument of worship. Nebuchadnezzar chaakaonera ruoko ruchinyora pamadziro achisi chihure. Nebuchadnezzar chaakaonera ruoko ruchinyora pamadziro akusi kuuraya vanhu. Chaakaonera ruoko ruchinyora pamadziro makapu emuviri washe aishandiswa for holy communion. Akaonererwa akunda hondo akati ndipei makapu ayo ndiwedzere papati. Ndo chaakaonera chigunwe, ndo chaakaswera akufura uswa semombe. Iye ari mambo, makapu aishanda pamuviri washe. Epa aritari ndo akati apedza kukunda hondo akati ndipei makapu iwayo timamwire wine. Ndo chaakaonera chigunwe chichinyora pamadziro chichiti mene tekele ufasini. Ndo saka uchiona kuti vamwe vari kubereka zvirema nekudaidza vafundisi nemazita avo. Kana magocha sausage mafarisa moti Alfred ari kuti kudi izvozvo zvega zvinogona kukurovesa neshamu. Kuna anonzi ma-instruments of worship kusanganisira aya atosiyana nemaruwa amunoisa pamakuwa kana amunoisa kumba kwenyu, because ari kuenda paota. Chinhu charerutsa chinamato kujairira the instruments of worship. Uchibva kumba kwako uchiuya pano, that room is very important. That room is very, very important. Kana uine zvauri kuita uchizomira papulpit, handei tinogadzirisa nyaya dzedu dzatakaita mande, chipiri, chitatu, china, chishanu, tonotaura naMwari, tabuda imomo tozouya kunoko. And I repeat again, before we come to the altar, kune vanotsvaira paaltar, kune vanoshanda paaltar, kune vanobata paaltar, let's make sure that we have a relationship neprayer yeconfession. Even usina chavatadza chaunoziva, zvakangonaka kuti Mwari ndibatsirei ndidzoende pamberi penyu. This applies kuvanhu vekusound as well. Never ever kutora instrument gitara unore kuchechi umbaenda naro kubhawa kuya kwamunoridza kwakanzi grill and bar. These are instruments of worship. Ndina vandiri kurwa naye, handina vandiri kutuka, but I'm saying let's value the altar. Then pane intercession, we have our church intercessors. But the challenge is vamwe vacho vari kunonoka, vamwe vacho vane ma-commitments, but we cannot have a service nevanhu vanamata ma-5 minutes. We need at least a group of people that give us that 1 hour. Between now and munogara pasi manje kune vane vati kurei vane makumbo garai zvenyu pasi, vamwe vese we can stand, those that have capacity.
Then we sit down now. We need to pray for people. We need to pray for those that wake up late. It's not nice that one day in service, before I preach, I receive a message in not an Uber car that had 5 members or 4 members of us has been involved in an accident, no one survived. On a Sunday, it's not a good feeling. It's not a nice thing. We need people who say 8 o'clock to 9 o'clock, I'm praying for the church. I also want to remind intercessors, those that are physically here and never physically come to the prayer room, please exit the group today. Those that are in intercession group that have never come to that room and that do not intend to come to that room, please exit the group today. If you are in our intercession group, you are not in China, you are not in Canada, you are here at Rudaport Prayer Center. You stay up and you sleep. Please exit the group. Apana ajina moyo China, ajina mamepo. An intercessor works in that prayer room. An intercessor need to come tikatinema intercessors arikuna mata usiku. But kuneva amwe varipa group, we have never seen them. Vanouya ku church muse Sunday na 9 or na 9:30 after intercession. Vanouya after 9:30 intercession yepana apa yatopera. Please, I kindly ask you, exit the group. The only intercessors we need in the group are people who come to pray 8 to 9 there, and are people who can also meet 9 o'clock to pray 9 to 9:30. If you can't meet 9 to 9:30, unfortunately, I'm requesting you to exit the group. Ukagaramo ndikazo kushaya uku ndichaku exitisa inini. Tukuchaga ma intercessors that come there. Kune vanhu vanofarira kungopinda mugroup because an intercessor has to pray. But vatiri kukumbira vanhu vanoti ini ndinodzibata 8 to 9. And do you know kuti kuna an intercessor aripa group re intercession asikagoni kunamata 5 minutes continuous? Kana uri intercessor uyatisangano timborovana 1 hour chirimo veku present worship vanouya panokwana 8 vanenge vakwana vese. Kune mbavhawo dziri papa nyanya dzinouya ma 3 minutes. Vanofana kunamata 8:30, 7:30 to 8, but kuna vanouya na 2 minutes to 8, 3 minutes to 8, but vamwe vavo vanouya tonamata. But ndiri kukumbirisawo ma intercessors, kana uri banga cheka, kana uri sauti vava, kana uri mhiripiri vava, kana uri intercessor pray. Andizvere, kana uri intercessor pray. My intercessors, we need even my Monday prayers, nema Monday fasting. Unosangana na intercessor muswe Monday akabata zichidya chicken achiruma. Vamwe vachitsanya. And an intercessor must fast way beyond my fastings anodaidzirwa pana. You are an intercessor. Thank you so much. I see pakaoma, my intercessors, we need to pray. Kana uri intercessor, you need to pray. Ndine hama natu dzandruda kuona mai Mtakiwa, mai Chipenzi na mai Mruzhidzo. Vandisati ndaona ndi mai Mtakiwa. Are you there? I'm looking for mai Mtakiwa. Mai Chipenzi ndavaona. Mai Mruzhidzo ndavaona. Ndikutsvaga mai Mtakiwa varimo. Avamo. All right. But 2 acho varimo ndioneiwo panopera service. Mwari verugare vachitiitira zvakanaka. Muzita raJesu. Hallelujah. Vangani venyu vaiziva kuti ukanzi uri kumira papulpit waifanira kutotanga kunamata a week or 2 before you stand. Ukazvikoshesa zvinobuda zvakanaka. All right. Ndine poster ranga ndichifunga kuti richabuda re-anniversary patiri kucelebrate 10 years tiri pano. Yes, Professor Nyabadza said so. Nyama ichadyiwa zvayo zvekutodaro. Nyama ichadyiwa zvayo zvekutodaro. Mwari vachitibatsira.
muzita raJesu. Nyama ichadyiwa zvayo, inenge iripo ichidyiwa, Mwari vachitiitira zvakanaka. So that's what we are doing. So on a Saturday, from 10 to 4 p.m., it's eating and celebrating. Mwari vachitiitira zvakanaka. I want to thank vanga vari kuEnglish service, maimufundisi vanga vachishumira pamwe chete nababa namai Chigwada vanotiitira zvakanaka vari kuEnglish service. Mwari vachikudzwa. Regai tiende kushoko raMwari. Mwari ari mubatsiri wedu. We want to talk and continue about altars. Exodus chapter number 34 verse 18. Exodus chapter number 13 verse 34 verse 18. You can read. Putsirai aritari dzavo pasi. Pwanyai matombo avo anoera uye muteme matanda avo aAsheri. But you shall destroy their altars, break their sacred pillars, and cut down their wooden images. 14 of it says what? 14. Musanamata wamwe mwari wapi zvavo, nokuti Jehovha iye ane zita rinonzi godo, ndiye mwari ane godo. For you shall worship no other God, for the Lord, whose name is jealous, is a jealous God. Okay, so the other name of God is called Godo. That's what is written there. Is it not so? Judges 25 to 26. Judges 6, 25 to 26. Usiku hwacho ihwohwo Jehovha akati kwaari, tora hando yechipiri kubva pamombe dzababa vako, iyo ina makore 9, uputsire pasi aritari yababa vako yaBhaari, uye ugotema danda raAshera riri pairi. Uyu murungu ngaaverenge chirungu, tinoda mushona pana. Aya matineja ape chirungu aya rumbi tipe mubuti titsvagirei bashona averenge shona aya chirungu chiri kuverengwa neTony, shona iri kuverengwa neasendi yechirungu. At least anotoiverenga hade kuchirungu. Now it came to pass the same night that the Lord said to him, take your father's young bull, the second bull of 7 years old, and tear down the altar of Baal that your father has, and cut down the wooden image that is beside it. 27, 26, 27. Yeah, right. Ipapo ungawakira Jehovha mwari wako aritari kwayo pamusoro penhare iyi. Utore hando yechipiri ugoibayira sechipiriso chinopiswa uchishandisa huni dzedanda raAsheri rawakatema. 27. Saka Gideoni akatora varanda wake 10 akaita sezvaakaudzwa naJehovha. Asi nokuda kwokuti akanga achitya wemhuri yake uye navanhu vomuguta, akaita izvi usiku pano kuzviita masikati. Verenga rechirungu. And built an altar to the Lord your God on top of this rock in the proper arrangement, and take the second bull and offer a burnt sacrifice with the wood of the image which you shall cut down. 1 Samuel chapter 1 verse 11. 1 Samuel chapter number 1 verse 11.
Uye akaita mhiko achiti, Jehovha wamasimba ose, dai mukangotarira benzi pamusoro pokutambura kwomuranda wenyu mungondirangarira, mungorega kukanganwa muranda wenyu asi mumupe mwanakomana, ipapo ndichamupa kuna Jehovha kwamazuva ose oupenyu hwake, uye hakuna chisvo chichashandiswa pamusoro wake. Maona pakanzi benzi, apazonzi benzi. Haukuti haiti varungu ava vereka rechirungu. Read the English version. Then she made a vow and said, O Lord of hosts, if you will indeed look on the affliction of your maidservant and remember me, and not forget your maidservant, but will give your maidservant a male child, I will give him to the Lord all the days of his life, and no razor shall come upon his head. May the Lord bless the reading of the word. Before you go, read one more. Second Corinthians chapter number 10, verse 4 and 5. 2 Corinthians chapter 10, verse 4 and 5. Nhumbi dzatinorwa nadzo hadzidi nhumbi dzenyika ino, asi dzine simba raMwari rokuputsa nhare. Tinoputsa kukakavara nokunyengera kwose kunozvikudza kuchipikisa kuziva Mwari, uye tinotapa mifungo yose kuti titeerere Kristu. Kuti iteerere Kristu rechirungu. For the weapons of our warfare are not carnal, but mighty in God for pulling down strongholds, casting down arguments and every high thing that exalts itself against the knowledge of God, bringing every thought into captivity to the obedience of Christ. Hallelujah. May the Lord bless our readers of the word today. Hallelujah. Clap your hands for them. At least the parent for this daughter, they are teaching her that she is still Zimbabwean. You see what I mean? That is the good thing. The day rakunonaka kumusha akadzokera, she won't be out of place. Amen and amen. Though people can sense kuti the tone is different, nemunhu abva kudya madhumbe. Asi isusu tinomboedza kunoza but hazvibudi. Iye kuti Mwari unogona kungoti Mwari first statement rechipiri obva wati Mwari. Unokanganwa kuti ndiri kufanira kunoza. Izvi zvekuti Mwari hazvisi zvedu izvi. Isu ngatigare kwatakajaira. Hallelujah. You can come through. Hallelujah. Okay, today tunataura altars and sources of power. We want to talk about altars and sources of power. If you need to destroy an altar, you need to have power. If you want to build an altar, you also need to have power. Now, our weapons are not carnal. Munhu anorarama in three phases. A person lives in three phases. The body, the spirit, the soul. All right. Now, patiri kutaura nyaya yema-altars. As we are talking about altars, kune ma-altars anogadzirwa nematombo. There are altars that are made from stones. Koita ma-altars anogadzirwa nemazwi. And altars that are made from words. Pasina dombo riripo. Without a stone. Pasina chinovakwa nechiri physical. Without any physical thing. But pachitaurwa mazwi. But words are spoken. Altars are defined by words. Ma-altars anogadziwa
kubva nemazwi. Whatever needs to be done on the altar, Zvipi nezvipi zvinofanira kuitwa kunyange paaritari. pakavakwa, Chero even if it's but built, chinorarama mazwi. but what survives is the words. 1 Samuel 1:11. 1 Samuel 1:11. Panoita mukadzi anosvika patime of desperation, There's a lady who went to a time of desperation, wekuti anopererwa such that in that uye desperation, anoiswa pakona and is put into the corner nemazwi. with words. Penina aituka Hana nemazwi, Penina would curse Hannah using words. aitaura mazwi anorwadza, He would speak painful words. but Hana ari kunogadzira altar But Hannah is going to make an altar nemazwi. using words. Kana Mwari mukandirangarira, If God, you can remember me. and give me a male child, Wandipa mwana mukomana, I will give back to you. ndichamudzorera kwamuri. Reza A razor, shall not touch his head. haingashuri. Ndichamuisa kukereke. I'll bring him Now to church. it's a full altar. Altari Iri yakazara kuuya nevhao. that is coming with a vow. Mazwi achitaurwa. When words are Kana spoken, mukandiropafadza if you nemwanakomana. bless me with a son, Ngatidzokerei kuna Genesis chapter number 28. let's go to Genesis chapter Unonzwa 28. murume anonzi Jacob We are a man ari called panzvimbo Jacob. inonzi Bethel, At a place called achiti kana Bethel. ndikaenda He kwaLabhani said, if I go to kwandisiri Laban's place, kuziva, where I don't know, mukanondiropafadza, and you bless ndikawana me, zvekudya, and I get ndikawana and I chekupfeka, get kana clothes, ndakudzoka, as I'm coming I'll back, give you a tenth of everything. ndichakupai chegumi Iaritari chakusanganiswa. isina chabatwa kana kuvakwa, It's an altar that is iri not kushandiswa physical. mazwi. That words are being used. Kwataverengesa tichinopedza, As you were reading, kuna I think it's second Corinthians chapter number 10, 2 verse Corinthians 4 and 5. 4 and 5. Iri kuti iyo ise pamadziro, iri kuti iyo, for the weapons of our warfare are not carnal, but mighty in God for pulling down strongholds. Push it. Casting down arguments and every high thing that exalts itself against the knowledge of God, bringing every thought into captivity to obedience of Christ. This is the definition ya stronghold pamsora. Kana internet iri kushanda. I just want you to put the definition, the dictionary definition of stronghold. Inobuda ere kana ndichage pa. Kana isipo ndichage pa laptop pangu ikupage kutaura mu dictionary. Enlarge it. Thank you. A stronghold is a place that is heavily fortified and difficult to attack, such as a fortress or a castle. Figuratively, the term describes a center of strong support for a particular belief or a group, or a protected sanctuary for threatening wildlife. 1. Physical fortification. A strong built, defensible location or a structure designed to keep people, territories, or valuables secure from invading forces. Figuratively or ideological hub. An area or a group or a region where a specific attitude, political ideology, or a way of life is highly concentrated and widely supported. Papa Chinzi, to fight, drop it down to the first one. Right. Parikwenzi ipo, we fight against strongholds. Now, altars are used to set up strongholds. And altars are used to build an ideology, a way of life. Now, we set an altar. Tiri kumkunze.
outside. to build effort and power Kuti tiwane simba yekushandisa every day. for us to use every day. Ndosaka uchiona kuti vana Chihera That's why you see vakabairwa aritari yekupopota they have an altar of zvekuti vanotopembedzwa. It's an ideology, it's a way of living, it's an expectation kuti Chihera anofanira kupopota. that they must shout. Now because it's an ideology, it's a purported and a supported stronghold. Pauri kuberekwa mumhuri yaChihera ukashaiwa aritari yedeliverance unotoberekwa uchipopota. Ukaberekwa mumhuri mune aritari yevaroi If you are built from a family with altar of witches, unotoberekwa uchiroya. you become a witch. Ukaberekwa mumhuri ine autari yeutsiye Come from a family. unotoberekwa uine utsiye. Kune vanhu vairova zvibhakera There are people who used to kumaruzevha fight in the areas vaizikanwa kuti mhuri yekwanhingi inorova who zvibhakera. were known for Akakuvhera this fight. chibhakera haumiri. Why? Rudzi rune stronghold yemadhimoni ekurwa. It's a tribe with a strong of demons of fighting. Mhepo dzese dzinoda zvekurwa All spirits that want nemamhepo fighting ese nemweya tsvina yevanhu vakafa vachirwa and all evil spirits inoattractwa kumhuri yezvibhakera. is attracted Why? that It's family very of- easy to add on a stronghold. because iri nyore kuenda pastronghold iyoyo. Ndimboudza mumwe munhu kuti stronghold. Kune mafamilies There are families who have some strongholds, vane mastronghold maways ekurarama Nzira dzekurarama. akaisirwa aritari kare. that were put altars long time ago. Anofanira kutanga kudestroyiwa. They must be And the destroyed. primary phase of destroying altars, Unotanga sei kuparadza ma-altars aya? it's words. Mashoko. Kungotanga kutaura kuti handizi murombo. Starting Kungotanga kutaura kuti handirambi mukadzi. Uchinyatsoziva kuti sekuru wangu, baba vangu, baba vavo, mukoma, baba mukuru, baba munin'ina wababa, vese vakaramba vakadzi. Iwe wotanga kutaura mazwi ekuti wandigere naye handimurambi, wandakanodana naye handimurambi. Neakaroorwa obva ati ndakaroorwa kumhuri inorambwa vakadzi. Ine handirambike. Why? Uri kutaura mazwi uchirwa nearitari iri kurarama mumhuri yakanzi tinoramba vakadzi. Panona anoti hatirambwi, panona anoti hatirambi. Vakanzi vanouya vachienda, iwe ubva vati akauya hadi haaendi. Said the one who came will not go. Uchipinda mumhuri tanga kusefa kuti what are the strongholds of this family. Kuti mastrongholds emuri ndava. Vachitaura pachezvavo. Is there a speaking Unonzwa of their vachita own? ukaenda kugraveyard If you go to a graveyard, kuine symmetry yemhuri, kuine makore you can emhuri, establish ma-strongholds unogona emhuri. kuona mastrongholds emhuri iyoyo. Uchiona kuti mai guru vamwana wavo vakafa, mai guru vamwe vakaviga mwana ari kupuraimary, tete vakaviga mwana ari kupuraimary. Uchiona vana vasati vasvika ma20 years vakavigwa, wotarisa rudzi woona kuti vari kuvigwa. Ndo pari kuda kushanda munhu ari very spiritually sensitive kuti what is this pattern? Does this pattern speak to me? What is happening? Is it called talking to me? Ukaona zvichitaura newe, what get behind me, Satan? Wandabereka hafe sezvakaita symmetry, wandachabuda mandiri hachife sezvakaita symmetry. Tanga kuobserva ma-strongholds emhuri. Start observing the strongholds of a Kuti family. vakambopinda basa vakaita motikari. That the ones had Bati a vachembera car, vakafa vasina mota. when they Vakamboita owned the manager car, kuGMB. they want to Bati become a vakadzingwa. manager, but they were Vakamboita chased. manager vakaita headmaster. They want to become a Bati manager, vakadzingwa. headmaster, but What they were no. There is a stronghold running in this But the blood. stronghold I kufamba need to muropa set umu. another altar. Ndofanira And I kugadzira speak imwe words altar. to this altar. Ndotaura Kuti mazwi this paaritari. trend must stop. Kuti zvinhu izvi zvinofanira kumira. Tarisa so. Fana kutarisa sequence yekuroorwa kwevanhu. Must check the sequence of how Uya they aroorwa get neane married. bhasikoro, uya aroorwa neane toy car, ari kudhiraivha mota yemawaya, murume mukuru ane ndebvu. Tarisa musha wese uona kuti munhu wese ane bhara.
Everyone is vamafamba bar. kuenda kupi tabva kwarisape tiri kutenga bhara yasoona kuti pamusha pana bhara chinhu chihombe but vanhu vemweya havaoni vanongoti ando zviripo. You need to check mastrongholds akakutenderedza. Even ukasvika pabasa tsvaga stronghold yepabasa pauri kushanda. Pandiri kushanda pane mweya upya. What spirit is operating here? What is a stronghold? Is a fortified something that people believe in an ideology, a mindset. Unozoti pachechi chapa panogona kuita ekesi yekutuka kwevafundisi. Ngoti gare mabana mufundisi, gare maputsura mufundisi, gare maputsura leader, gare mabaya elder. Pane ma-intercessors anandichitaura haya anoti kana apinda muprayer anoti chii chiri kuitika pachechi panapa. Sei pakawanda vasikana vasina varume vakawanda. Tapinda prayer to arrest ma-stronghold ema-assembly. A church can have a stronghold. Tatobva kumhuri chaiko. Pachechi panogona kuva nestronghold. Wekupfekwa kwemasutu 1. Tarisa dare rese so. Toziva kuti suti yamudhara. Suti yamudhara. Stronghold yekusachinja hembe. Stronghold yekunyima. Stronghold yekunyima. Stronghold of being stingy. Stinginess. Kunyima. Wakagara so unenge uchifunga kuti ndoita sei kuti vakauya vasaone kuti ndakatenga nyama mwedzi uno. Bvumirana mukadzi nemurume vakagara vakapfunya chisero. Toda kuti torai nyama muise pasi pemubhedha. Ivi vakauya vanozoona kuti takatenga nyama yakawanda. Stronghold mweya cho. Bhutsi yangu ndakaitenga yakasimba zvisingaiti. Ndakaitenga kubhata. Kadangwe rangu mamhepo ekuramba zvinyowani. Mweya wekuti mukasangana semabrothers mune muchitaurirana kuti suti yangu ndeya 2010, suti yangu ndeya 2011, makabatwa nemweya wezvekudhara. Kune vanhu vakabatwa nemweya wezvekudhara. Ukangoona zvinhu zvakachembera chembera unotanga kungonzwa zvakanaka. Satani anokubata ine mastrongholds asima. Unogona kubatwa nestronghold wati yemakuhwa. Pese pamuri munongotaura sari munhu. Pese pamuri munongotaura sari munhu. And hamuna chamunotenga chinyowani. Chenyu kungonzwa nyaya nyowani. Mota ndeyekudhara. Imba ndeyekudhara. Hembe ndedzekudhara. Hairstyle ndeyekudhara. But nyaya mune latest. It's a stronghold. The spirit of backtracking. Munozoti mukadzi nemurume munogona kudevelopa stronghold yekurwa. Mukatanga kutukana so. Munotukana 5 hours. Mai vako vane zimusoro, baba vako vaiva neguma, baba vako vaiva nemateya, mai vako vaiva nebvudzi jena. Baba namai muchitukana 5 hours. Muchionesana ma-physical features evabereki. But sauti musina. Imbobvunzana kana makagara padhuze nemukadzi nemunhu kuti kutukana kwedu hakuna stronghold mukati. The way we imbotadza munhu ari padhuze kuti ma stronghold is something that steals power from you. Now those altars, they take power from you. They take time from you. Before a breakthrough, unoda kuseta altar. Let's go to Judges chapter number 26. No. Yes. Judges chapter number 6, kubaba verse 1. Judges 6 from 1. 7 years Israel sinned. For 7 years, Mwari vakatendera maMidianites and God allowed the and the Amalekites kutora chikafu chavo. to take their food. Kana vakukohwa vaMidia vaiuya. When they were reaping, the Midianites would come. Ukaiverenga pavhesi 11 ya chapter number 6 iyoyo. If you read from verse 11, Pasi pemu-oakward kana kuti mu-oak tree under the oak tree, appeared an angel. an angel akauya. Ikasangana nemwana wa Abizeri. And met
child of Abzer. ainzi Gideon, His name was mwana werudzi rwekwaManase. a child from the tribe of Manasseh. Ndopaari kunzi nemutumwa That's when the angel is saying pavhesi 13:12 on verse 13. zvonzi muhewo murume weumhare, mighty man of valor. So ukaiverenga 25 kusvika pa34 yesame chapter ya6 Judges inotaura manje Gideon asangana nemutumwa It's not talking about Gideon preparing to go to war, akugadzirira kuenda kuhondo, akugadzirira aritari creating an kuti altar Mwari vakutswe. so that God may be Ndopaari praised. kuparadza That's when he's destroying the altar of Asherah altar ya Asherah kuti agoseta aritari yaMwari. so that he can set the But altar of God. aifanira kutanga awana power But he was supposed to so get that power he can first. destroy the altar of Asherah Kuti agone kuparadza and altar raise ya the Asherah. altar of God. Osimudza Paari altar ya kupedza kuraisa altar, As he's finishing raising the akudzingirira altar, vaMidhia. he's now fighting the Midianites. Haagoni kudzingirira He vaMidhia asina cannot fight the kugadzira altar. Midianites before creating an altar. Mozisi haagoni kubuditsa vaIsraeri Moses before an cannot help altar. the Israelites before What is an creating altar? Chichinonzi altare. Tirambe tichirangaridzana. So that you can It's a identify. covenant place In- where inzvimbo God yekutamiko. meets men. Mwari And paunosangana nevanhu an agreement is done. nekubvumirana kunoitwa ipapo. Mobva mati Mwari akauya kupi pana 1 Samuel 11. Where did it go? Eli anoti kuna Hana, Eli said to Hannah, whatever you're praying for, zvipi nezvipi zvauri it kunamatira is done. zvatoita. And the altar yaizozadziswa Samuel achisiwa kuchechi. Manje maKristu, we set ma vows Tinoita mhiko and we never fulfill them. asi hatizadzisi. Kangani pakanzi tiri kuda mari yechakati wosimudza ruoko. How many times did you play? Waenda kumba kuti muchida kuti ndiite sei pane wani. But when you go home, you say, what did you want me to do? Ndangosimudzawo ruoko zvazvichiita vamwe. Do you know kuti words are very strong? Unoziva kuti mashoko ane simba. Ndinofarira kushanda nemapurisa. I like working with the police officers. Ukasvika pamupurisa, If you arrive where the police officers is are, a man of authority. murume ane simba. Anonzwisisa authority. He understands authority. Ukangoti kumberi vakandimirira, If you say they are kana waiting kuri for kwedu me kwatinobva ahead, ukakrosa bridge, if you cross the bridge, wakati ndiratidzewo mapepa, he says, show me the papers, ukavaratidza, and you show them. pavanenge vakumaverenga, As they are reading, them, ukazoti verengai muchikurumidza, kumberi he vakandimirira. said, can you do it fast? They are waiting for me ahead. Anochinja language. They will start changing Because the language. vanonzwisisa kuti vane simba havamiswi. Because they understand that you cannot stop Asi those zvinoda power vakageza. people. Because pane chimwe chiso chinoratidza kuti apa simba hapana. Zvinoda vakadini? Wakageza. Vangani venyu vanomboenda kumichato, kunyanya kumusha. Kumuchato, vangani venyu vakamboatenda muchato muGrinora, ande kuGrinora. Grinora kana kubudiriro. Vangani venyu vakamboenda kumuchato. Ukasvika kuGrinora kana kubudiriro vakapfeka zvandakaita izvi pamuchato. Even vasingazivi kuti uri hama yani, unoendeswa kumberi. Vanozobvunza kuti makamirira vekupi muri kumberi. But mukaenda netrack bottom, chokwadi hamulume. Kudanga mvura rumbi. Ukaenda nini ndakadai. Hakuna unongonzi garai nepapa. Vanenge vaona masainzi ekuti apa simba rinogona kuvepo. Vangani venyu vanomboenda kupureya nechechi dzakasangana sangana. Kumachechi kwete paRutaport kungopindawo kune mubatanidzwa wechechi. Kuchechi pamunoti muri assemblies 4 kana 5. Posvika munhu anenge achinamata achiti baba vedu vari kudenga,
zita renyu ngarikudzwe. Kozosvika munoti baba vedu vari kudenga, zita renyu ngarikudzwe. Nguva yekunamatirwa hakuna anonamatirwa nemunhu asina mweya. Vanhu vari kutsvaga simba, vabva kumba vachitya, vari kutsvaga vane simba, vanga vachitaura ndimi dzine makona. Tarisa munhu ari padhuze newe, udze kuti even Satani haatye vanhu vasina simba. Kana uchida simba, you sacrifice. If you need power, you sacrifice. No sacrifice. Vangani venyu vanobva kuZimbabwe, vanobva kuChipinge, hama dzangu dzekuChipinge. KuChipinge kwakaita murume 1 wekuti even vafundisi vakanzi ndiri kuenda nezita rako kwaNtunge vanokumbira ruregerero, because Ntunge aipisa. True or false? Ukatora chikwereti chemunhu akati ndiri kuenda kwaNtunge, unodzusira. Because akaenda nepicture rako akati baba munhu uyu ari kunetsa. Unonzwa soko ichigwa, unonzwa gudo richiti maswera sei, gudo charire musango richiti maswera sei, watola iwe ukatarisa gudo richiti maswera sei, unodzosera mari yevanhu nguva zuva risati ranyura. Vana baba nana mai, mukaita vaKristu vasina power, muchashishidzirwa nen'anga, muchapfekedzwa heti nezvikwambo, muchaitiswa nevanhu vane simba rekunze. Ende musanyeperane kuti Jesu chete ndo vane simba. Kunze uko kune simba, kune n'anga dzine simba dzisingashandisira Jesu but dzitori naro. Kana uchiti ndiri kunyepa ndoda kuuya $10 musi weSunday, ndoibaya baya nenariti, ndoitenderedza neshinda yered, ndiise mutoileti remadzimai, service yese inopera mari iyoyo irimo, hakuna unoibata. Imi vanhu munozviziva kuti n'anga dzine simba. Sunday inouya ndoda kungoya nemari, chikwama ndongoisa muswe nongosiya ndakapfekedzera muswe wedzvombi, ndakabaya nenariti irimo mu1000. Tinoita svondo rese, vanhu vanodaidza vafundisi kuti uyai mupise, nevavhangeri varapa vanoramba kuti baba uyai mubvise, zvoda munhu waMwari. Why? Simba ririko kunzoko. KwaFaro, Faro aitova nezvinhu zvaichinja kuita nyoka, zvakazongomedzwa neyaMozisi chete. Kureva kuti dai Mozisi anga asina simba, dai akatiza dzaFaro, because dzakawanda. Vedu patiri kunamata tichiti altars, tichiti sacrifice. I mean it, we need to sacrifice. Otherwise we'll be sacrificed. How many knows what is going to happen next month but 1 in August? Don't you know what happens in Zimbabwe in August? Tiri kupira makuva, tiri kubika doro. Iwe zita rako richaiswa padoro. Iwe unenge wakaisei? Ndosaka uchienda kumusha mwana achinoita madzikirira. Hauna simba. Altars are important. We need to set altars of words. Before you drive your car to Zimbabwe, tanga kutaura uri mumba kuti varoi ndakuuya, mamhepo ndakuuya, mweya yetsvina ndakuuya, nezita raJesu ndakusvika ikoko nomotikari yangu nezita raJesu. Paunosvika vachiti ivo vachitaura zvavanotaura, vanosangana nezita raJesu. Altars starts from words. Mere words that are spoken by faith. Iyo zvukasangana nemunhu panze apa, akakutarisa Tolana, akati baba ndarota gomba, munondi izvezvi kwete mangwana ngoti baba ndarota gomba, pamberi penyu ndarota gomba, ndaona gomba pamberi penyu. Baba ndasangana nemunhu ataura kuti gomba. Why? Words are powerful. When words are spoken, they even uchiziva kuti hauna kunaka, uchitotarisa pamira uchinyatsoona kuti iwewe chiso hauna. Pakaita munhu anongogara achiti makanaka, you start to change your step listening to the words. Even nyika yese ikati ndakashata but pane one ari kuona kunaka. Mazwi akakosha munzvimbo dzemweya. Words are powerful. Words are powerful.
Do you know that a prayerful person does not get scared of people's words? If you remember what you say in prayer, that gives you confidence to walk. Why? It's an altar. Nekuti aritari. Mbodza munhu ari padhuze newe kuti zvinoda simba izvi. Zvinoda simba. Now, what happens with my altars? Why do we need altars? Neiti chida ma-altari. When people are raising something, Vanhu kana vachisimudza chinhu, they set an agreement. vanoita kubvumirana. That agreement Kubvumirana ikoko works as a foundation kunoshanda sehwaro and it inspires effort. and inoita kuti zvipe vanhu simba. Mukaita joint venture, Kana mukaita mubatanidzwa, mukati tiri kuda kuisa ma1000 moti tiri kuisa 1,000. and this money will use it to buy material. Moti mari toda kushandisa Those words, mashoko iwayo they help you to plan. anokubatsirai kuti They mugone give you kuplana. confidence. Anokupai simba. They also even raise your hopes of buying a house. Anokupai tariro Why? There's an agreement. nekuti pane kubvumirana. Those are so in the spiritual world. So munyika Munoda yezvemweya kuiswa ma-agreements munofanira kuita and we kubvumirana. dedicate them to the name of Jesus. Tomaisa muzita raJesu. Now, in the New Testament, we don't fight people, neither do we smash my stones. But if you read Ephesians chapter 6, verse 12, Ephesians 6:12. my altars becomes my spiritual strongholds. Altars anova ma-spiritual strong. Words that we speak in the spirit. Mashoko atinotaura mumweya. Where do we get the victory? Tinowana kupi kukunda? On Calvary. PaCalvary. Parikunzi, it is finished. Pari kunzi zvapera. That's where we. Do you know kuti prayer with words? Uzoti munamata Munhu nemashoko. kunamata nendimi kwakanaka. Speaking in tongues is good. But a sober-minded prayer, Asi munhu anonamata ari sober. ndo panobuda ma-spiritual strongholds Ndo panobuda nema-spiritual altars. nema-aritari emweya. I was reminded Ndayeuchidzwa musi weThursday on Thursday nemunhu akaenda overseas. with someone who went overseas. Akati, baba, zuva randakabva paRudaport, I said, the day that I left Rhodoport, makandivimbisa kuti ndichabudirira, you promised me that I will go and but prosper, handisi kuenda kubasa. but I'm not working. Mainyepa here baba? Were you lying? It was very rude kurangaridza mufundisi kuti paya zvamakataura mairevei. Very, very rude. How do you do that to the man of God? To remind me that my prayer, and baba makandinamatira, and you said wherever I go I will prosper, but basa rangu rakapera. On Thursday I was fasting and I said munhu yari rude. Pandakanotarisa manotsi egore raakaenda ndakaona munamato wandakamunyorera kuti kwauchaenda unenge uine mota, kwauchaenda unenge uine imba, vanhu veko vachakuremekedza. Ndakatarisa madziro ndikati Mwari handingambonyepi. Nhasi ngadaidzwe kuinterview masikati, but paaenda Mwari panosheka koo yangu, pari kuranganiridza your call to me. Friday makuseni time dzedu dzakasiyana, baba ndadaidzwa kuinterview. Baba hanzi zvaita nditange basa. Ndikati Mwari maita yenyu mabvisira muranda wenyu kunyadziswa. Pamwe pacho mazwi anotaurwa namufundisi ane paanofana kurangaridzwa kuti munhu waMwari mune zuva ramakati. Ndosaka vaIsraeri vaiti vakaomerwa vaizonamata vachiti Mwari vaJakobho, Mwari vaIsaka, Mwari vaAbhurahama. Pamwe pacho pandinonamata usatsinzwinye maziso kunge munhu akadzara nemweya. Teerera munamata. Listen to the prayer. Noti kuda kunyepera kuita holi kuswinya maziso nemuromo, nzeve ngadzishande ndichinamata unzwe kuti ndiri kuti kana zvarema kuti but your servant said. Kuti muranda wenyu akati. Vangani vanorangarira mukadzi iwewe pa mukadzi muShunami? Shunammite woman. Do you know the Shunammite woman?
What did she do pakafa mwana? Akati imimi ndandigere hangu zvakanaka. Handina zuva randakakumbira mwana. Pandakakubvunzai pamakandibvunza ndakati ndigere hangu zvakanaka nevanhu vangu. Iwe Gehazi ukati hapana mwanakomana. Imi Mwari mukabva mataura mukati gore rinouya nenguva ino panenge paine mwanakomana. Iwe Gehazi enda pasaidi. Usano namatire mwana wangu. Handiwe wakati panenge paane mwana. Ndinoda akataura akaseta ota yekuti dumbu rangu ribate mwana. Ngauye kuno amiririre nyaya dzake. Elisha huya kuno une zvavakataura. So Elisha went to raise the boy. Why? There was an altar that and an agreement. Now mukaitirwa chinhu naMwari kana mukaitira chinhu Mwari une right yekurangaridza Mwari. Ndosaka baba ndichiti kana mwana akarwara chimbotora akamarisitsi ako echegumi ubate envelope yako woti Mwari makati muchabvisa udyi mumba mangu biu rekuchipatara iri zvegumi zvangu izvi imi Mwari pupurirai nyaya yenyu. Pane munhu wandakaudza akati mufundisi mumba mandiri kurara ndiri kuona zvima artifacts zven'anga hari nezvirimo. Ndikati unei mbegi mako? Zvikanzi ndine t-shirt yeparutapeti. Ndikati bvisa pijama. An eye for an eye. Bvisa pijama mwanangu. Feka t-shirt. Ndinoziva kuti madzimai vanoisa chimwe chimbroidery chinobaya apa. Vanganoona ma-t-shirts epano makambona chimbroidery chiya shogona ubaya apa pamwe pacho. Kati rara uchibayiwa wakapfeka logo iroro. Akazotamuka mangwana varidzi vemba vakati imimi makatitadzisa hope maipenya kunge zuva kana meni. Ndikati t-shirt ivo vaisa hari iwe isa logo. Unoziva here kuti muchinji kwauya uyu unonomecha chihari chemuprofita ese ma-artifacts. What is an artifact? An artifact is anything that symbolizes. Mangano yaizviziva kuti t-shirt yechechi inopfekwa ukanga usingatrust pauri kurara. If you don't trust where you are sleeping, pamwe pacho kana uri mubhedha wevanhu tora t-shirt pakati pemetress nemubhedha pfekera t-shirt. Kana zvichinetsa pfekera bhaibheri orara. Pane mazuva andakambogara pane imwe nzvimbo yabuda mazikirira ndaingoshandisa kaGidheoni. Vangani vacharangarira kaGidheoni bhaibheri kanokwana mupiro pfe chiGidheoni mupiro manheru vamwe vanobva vachiti ya iwe unenge wakarara Gidheoni irimo makanyorwa imomo kunzi ndichakuchengeta mukaGidheoni. Ndakakatsamira. Kune vamwe vanhu vari kudheererwa naSatani because hausati waakuziva mafambiro, hausati waakuziva zvekushandisa, hausati waakuziva mararamiro. Kana uri muKristu tenda mumaaritari. Pane mamwe maaltars aunofanira kufamba nawo. Pane imwe risiti yausingafaniri kusiya. Risiti yekuchechi. Kune vanhu vari kubvisa mabuilding fund. Tora chirisiti chebuilding fund. Kana imba iri yako chera gomba cherera ipapo. Uti Mwari ndakavaka chechi. Vanhu vari kupinga misha. Vanhu vari kucherera miswe yetsoko pasi kudzimba dzavo. Vanhu vari kucherera musoro wegudo kuti patyise. Iwe cherera risiti yekuchechi. Uti nezita raJesu baba ndakaita covenant nemi. Cheru pfa ofushira. Mwe munobva ati mufundisi hazvina ung'anga here mukati. Iwe zviri kuitwa neng'anga nesu tinoitawo tinongoshandisa zita rakasiyana. Imi hamuswere muti Mwari ndinokukudzai kwamuri hakuna. Ukanzwa munhu achikudza ng'anga yake makuseni anondoda kuudza chimwe chinhu. Maaritari ari kugadzira vana chaivo vanogadzirirwa maaritari. Ini ndakaisa aritari pamwana wangu musikana. Vanhu kala yake inogona kundinetsa. Uruma ndoita mafanizo. Ndaisa aritari. Munhu wese ane dzungu akasvika pamusikana pamwana wangu ngati kanenge kanoroya.
iwe wako mwana akakomberedzwa nemekapu. Kuita basa rekutengera mwana musikana zvimekapu usina kuisa seed. Ndakati kuna mufundisi munembo, rovai mari iyi isati yapera. Zita rayo inonzi Shalom Jiriji. Irovei mudhara nhasi. Mudhara obva asvika mumashopu obva aiti pfa vapedza nayo. Iwe uri kuti hanzi zvine handi vana vaichekwa nyora. Ndiri kuchekawo dzangu machekero angu. Iwe usati wacheka mwana nyora. Chaona matangira akachaita kuhura. Unonyatsoona mahuriro ari kuita mwana ari kuda kutombotangirwa Jesu chai. Zvinditaura kudai munhu akati zii. Altar is a source of power. Mari dzamunobvisa kuchechi regai kubvisa makanyarara. Batai marisiti bhuku enyu, marisiti envelope, marisiti mutaure, muti simba rangu ini rinobva apa. Simba rangu rinobva wapi? Apa. Vamwe vakaenda kwasekuru vakapiwa makwati. Iwe shandisa risiti yechegumi, iwe shandisa t-shirt, iwe shandisa kalenda. Uri mupostori Rudziya anogara mba musina kalenda. Une kalenda remukura. Kuri kupiswa zvinhu so pfa. Mweya wehutsi uri kuteera kalenda rawo uri mumba mako. Mutazama munhu unoziva kuti kunosetwa ma-altars. Just altars. Ma-altars kutongotaura so. Do you know, tichikura kune vakaenda ku high school, kune vanhu vaita ma-blood covenant. Mayaziva, ekuchekana ropa so mosanganisa ropa, maita blood covenant. Zvaitwa ma-boarding school nekuba high school. Hamuna kumbozvinzwa? Hamuzvizivi? Makakurira kupi? Izvozvi kune vanhu vari kufunga kuti hazvishandi, zvaitoshanda. Newe ichi chipostori tandiri kutaura chema-altar ichi chinoshanda. Mumba mako une rekaplesi kaunonamatira. Kaunoti apa ndo pekunamatira. Ma-altar ari kuda kupwanywa. Mira ndichikurumidza kufamba mumanotsi angu. Kana uine pekunyora ndoda kuti utange kunyora zvandiri kutaura izvi. Pfungwa dzavakanzi uite ma-correction uchinadzo. The first altar inofana kupwanywa muupenyu is the bloodline cases. Mumuri mune ma-family trends akanaka that we need to maintain. Every family there is a trend that is good that you need to maintain. Because it are my wrong trends that you need to destroy. And the happy my wrong trends mfundisi. Mu family chaga kuti average death age mumuri ichi. Kana musiri challenged vazhinji vachisvika 70 darika ipapo. Wozotarisa the average chinhu chakafanana nema family cases akafanana nema chronic diseases. What are unoona kuti kumuri disease inogona kunge challenge munhu wese. It's a stronghold that needs to be reversed. Asha, could you don't finish a conversation, mumuri? How many fights do you do pamuri? Say muri. You know, when you a stronghold that does not allow peace in the family, you fight. People are fighting. The other stronghold, it's poverty. Kune muri dziri challenged pama finances. Yekuti you can check kuti muri 5, but pa 5 hapana ane mota, hapana anemba. It's a stronghold. Kune a stronghold ye education. Kuti vanhu vese vari mumuri hapana anopasa. It's a stronghold. Inogona kuda kunamatirwa. Toda kunamatira mamwe ma strongholds anofana kuparadzwa. The lack of faith mumuri. Yekuti vanhu vazhinji havana mati. Unogona kutopupura kuti kumuri kwedu ndini ndega ndinonamata. It's a stronghold that needs to be destroyed. My stronghold, my diseases, poverty, my fights, lack of peace, my marriage, my marital challenges. Yekuti unoona kuti mukataurirana muri ma sisters are married mu same family. Unoona kuti munhu wese ari kuti ndakagarira vana vangu. 5 people, 5 gariraring children.
maaltars paanobviswa anofanira kubvisirwa chinhu chinonzi legal ground. Ndosaka taverenga kuna Exodus chapter number 34 yanga ichinzi 13, break down their altars, smash their sacred stones, cut down Asherah's poles. God's command to Israel entering Canaan, altars to other gods gave demons legal ground. So by destroying those altars, you are removing the legal ground of the existing demons. Because every altar in a foundation, if you don't remove its legal ground, then that spirit will fight you. That's why muchiti munhu akatendeuka tinotoda kupisa machira. We want to burn the artifacts of the other god that we were worshipping. We are destroying their legal ground that they should not come back. There's no legal ground. If you read Deuteronomy, it says total removal, leaving nothing, so that we don't compromise. Ndakaona kuvanhu vanenge vachiita dating. Regaindipabata. If you are in love with someone and you ignore one another for 2 weeks, the third week munodanana futi. Ndo zvinoita vanhu vekuchechi. Pastor vakapopota, If the pastor shouts, munombomira kutumirana mamessage. we stop sending messages to each But other. the legal ground But if the legal ground is not destroyed, risina kuparadza, the agreement kubvumirana that was made with words yakaitwa nemazwi was not reversed by words. haina kurivheswa namazwi. So after some time munotsokerana futi. After But mukataurirana kuti shamwari handichakudi tarambana. Marivhesa paya pamakati shamwari tiri kudanana. Saka mabvisa legal ground. So you've removed the legal ground. Mese imi mune hama dzenyu dzamuri kudanana nadzo kana musari mataurirana kuti taregera. Inonzi muri pabreak because the legal ground is still there. Andina kana amen, but apa ndaprofita vamwe vanhu. Now, so when you build another altar, Paunovaka imwe aritari, you are also building the legal ground uri kuvaka zvakare. where you are allowing such request Pauri kutendera kuti iwane pekusvikira. so that it gets a point where. So an altar is a legal ground. So aritari legal So ground. when you build an altar, Paunovaka you aritari, are establishing a legal ground. uri kugadzira legal Kune ground. vakaita law, chinhu chinonzi legal, chinogona kunoitwa quantified to, you can extend the word to legitimate. We are legalizing, we are legitimizing, so that it becomes legit, it's acceptable. So when you build an altar of anything, you are legalizing that concept to continue to happen on you. Yo? Saka ndiri kuti ndikaisa seed yemari, if I build a seed or if I speak words, Ndikataura mazwi. I'm legalizing. Okay, regai ndidzoke kulanguage inozikanwa nevanhu. Munhu akati wandirepa, If someone say you raped me moenda kumapurisa, and you go to the police wobuditsa foni yako, and you take out your phone, woti na 10 to 4, what na 10 to 4, tabvumirana kuti ndiri kuuya kusleep over. we agreed that I was coming for a sleepover. Pobva paiswa message yekunzi uya wakagadzirira. Ichibva kumunhu. Come prepared. Na 4 a.m. oti ndarepwa. Pane ground era. Mapurisa anoteerera era. Pane mazwi akalegalize the activity. Akatendera kwe. So when we set altars of words, Patinogadzira we vaari are vemazwi. legalizing or we are attracting
what we don't have in the spiritual world to manifest in the physical world. kuti zviratidzirwe kunyama. Yo, kudzidzisa kunondinetsa but apa ndofunga nambotaurawo zvine musoro. So, patiri kuti isusu, the spiritual significance of altars, there's a place and plus worship. Whatever you sacrifice, time, money, loyalty, that is your altar. Romans 12 verse 1, to present your bodies as a living sacrifice, holy and pleasing to God. This is your true worship. Destroying my altars means ending agreements to end with sin. You don't end sin quietly. You make an agreement to end a sin. MuBhayibheri ukaverenga kuna Leviticus kune yainzi sin offering. When you have sinned, you give an offering, setting an altar to destroy the foundation of that sin. Vanhu vese vamuri kurararara nawo ava, kana maakurega kurararara nawo, isai altar. Munobva ati mufundisi muri kuzvanepi? Vari kuzviita vari kuzviziva. Hapana kana amen. Musi weFriday taiva nana baba plus or minus 53. Takanamata mimwe minamato isinganamatiki, isingadzokororeki. Ende iyoyo ndonyatsoziva kuti hamuna kumboiudzwa. Vana baba kune zvimwe zvisingataurwi. Especially 2 years ndakaitisa ye. Those were altars. Zinofana kuramba dziri in place. Dzinochengetedza musha. Now, patiri kuti sacrifice. Okay. Destroying means ending agreements with sin, addictions, fear, witchcraft, and generational patterns. When we are destroying the altars in our current day, we are ending agreements with sin, agreements with addictions, ending agreements with fear, witchcraft, generational patterns. Those ones that I was trying to define, but they vary from family to family. Now, how do you agree to end sin? You need to purposefully end it. Hakuna munamato unorambidza munhu kuputa fodya. Pawakatanga kuputa fodya wakanamatirwa. Iwewe pawakatanga kuputa fodya wakanamatirwa. Saka kana usina kunamatirwa regera matangira avakaita. Munoziva kuti chechi pambacho tinombopuziswa vanyavazi. Munhu akadecide kuti acha iyo zvizvi munhu akavharirwa kujeri, haaputi fodya kune kusina, unoita 4-5 days usina kuiputa. Regedza. He baba ndinamatire nditirikei maoko. Regedza sekutanga kwawakaita. Baba ndiri kutadza kuramba munhu. Ndandiripo here pamakatanga kudanana. Regedzai sematangira amakaita. Kuda kuti shandise. Iyo rota haugoni kuramba munhu iwewe. Regedza sematangira avakaita. Izvozvo ukatodecide kuti I no longer want, even akakutuka zvinengei, ingorega kubhadhara rent. Unotukwa one jaira. Regedza sematangira avakaita. I'm addicted to watch that. I'm addicted to watch that. Regedza. If you decide in your heart today that I'm sacrificing this addiction, ichakurwadza,
ichakupusisa, ichakuitisa weak, but after 3-4 weeks your body will adjust. No, that church bamba yotombedwa ngana asikafungi. Wakambotanga sei. Pana akakunamatira ere kuti utange. Regedza. Kana wakuda kuregedza unoregedza. Izvezvi mweya mutsvene akakuti ba, ukafila kuti handichadi kuregedza, kuita chinhu ichi unoregedza. Nyaya yatakaita isusu vanhu chinonzi sacrifice, it gives you pain, it removes discomfort, it puts you discomfort, it takes away your liberty. So sacrifice, rwadziwa, remerwa. No, you don't sacrifice. If you want to stop an addiction, you shall be in pain. You shall feel the discomfort, but that is the sacrifice. Aina kunzi kucheka macharini. That's sacrifice to stop an addiction. Sacrifice. Stop it. Say it in your heart, Lord, because of your name, I am stopping this addiction. Even addiction emakuwa chai, inoregereka. Iwa ugonuswera wakanyarara uno wakaita sei. Kana mako munogara muri dry nekutaura sina basa. It's an addiction. It's an addiction. Stop it. Every addiction, you need to sacrifice it. Kuudza Mwari mu prayer kuti chinhu ichi ndachiregedza. Even ndikarwadziwa zvinengei, I have stopped this thing. You can stop it today. Pain does not kill you. It's painful, but it doesn't kill you. Ndiani munhu akarwadziwa nekusheregedza mbanje? Ndiani munhu ane guwa rekuti akafa because akaregedza mbanje? Zviregedza. Sora taura vanhu, unoda kunamatirwa, regedza slowly. Mwari achakubatsira. Hapana, Mwari ari kukubatsira. Decide in your heart, purpose in your heart, carry the pain and the burden, cut the addiction. Unoda kuti mweya akubatsire kuregedza fodya wakatangiswa naMwari. Unoda kubatsirwa nemweya mutsvene kuregedza chihure. Iwe regedza. Imi masingo imi miregedzai kuhura. Ndaenda kumba kwake maida ndidzoke ndisina chandawana. Wamboenderei kana uchizoti hakuna chokunowana. Zvitine masingo ane varume vakawanda kudarika. Iwo utori ne5. Mafundiswa ne1. Zviregedza. Kungozviregedza. And hapana the pain yekuchitengera airtime inopera. Hapana kana amen ka. Takutaura masacrifice chayo. Hakuna amen. Stop those addictions. Mfundisa andina mari. How do I cut my generational patterns? Put a vow and speak a word. Mwari mukanditendera kutenga imba nerudzi rwedu rukatenga imba ndichakupai mari. Isipo, put a vow. Hannah didn't have a single cent. She made an altar and she honored the altar. Andina ma amen nasi, but iyi kai inoendesa vanhu kudenga. Iyi inoendesa vanhu kudenga. Vanhu vanotoya kuchechi vachita mastay in. Chita chihure pachechi. Bible rinongoti takakuonai makadaro tikanyarara tikati zvikanzi regai zvikurirane masora nechi. These days kutsura vanhu kwakunetsa. Tine mayouth ari koko. Ungori muyouth pa group reyouth but une murume. Wakatonyoresa uda kuita chinhu pa youth panapa. Mweya wako haucharowi, hana yako haicharowi. Ndo zvinhu zvandiri kuti sacrifice. Stop that nonsense. Remove that addiction. Unoremerwa nekuda murume usina ringi, wakaita sei?
hapana kana amena. Ndoma addictions ada kudamburwa iwe. Dambura dambu tu taenda. Bible vanhu vari kutenderera havasi kutendeuka. Ndakupopotera next week auyi kuchechi. Unenge wakanditsamwira. Fundisi wacho havachatauri zvine musoro, vanhu vacho havachatauri zvine musoro. Ndiri kutaura zvine musoro. Every addiction inoregerwa through pain. Addiction inoregerwa through pain. Iwe unoda zvinhu zvakachipa sei? Fasting chayo inouya through pain. Vangani venyu vakambotsanya more than 20 days. Unorara uchinzwa makumbo aya asina simba. Kunyepa here. Dumbu rinotanga kushiringa kuita diki so. Uchitsanya, but kana wakati Mwari ndoita 10 days, ita 10 days. Usaite mutenda anoseta altar ye 10 days fasting, oita 3 days pobva pabikwa nyama paitwa brai otodya. Kana watenderana chinhu naMwari, and altar whatever you say to God, please do it. Don't do my premature altars. Don't do mbodza dzema altar. Mwari ndakatendeuka, Mwari ndakukutendai, mwedzi uno ndoda kubvisa mission house. Wapedza uchingobuda ubvoona magwinya, votenga magwinya ese anoenderana nemission house. Uchaguta rini? At the expense of God. Ndoda kudzokorora futi. My altars, my words, and those words you must honor them. Hakuna any altar that does not cost you anything. Every word that you speak as an altar, you need to action it. You need to follow it up with an action. Kune vanhu vanogonaita ma-altars fasting. Mwari ndoda kutsanya for 10 days. Fast those 10 days. Be faithful. Usageze mazino uchimwa mvura. Kune vanhu vakaita ma-altars of serving God. You said I will be an armor bearer, but are we? You said you are an intercessor, but are we? You said you are this, but you don't do. Kune ma-ushers akarega ku-usher kare. Angosara ne-uniform ma-drawers. Altars. Chinhu chiri kunetsa ma-altars. To set an altar is not a problem, but the sacrifice that goes with an altar ndo iri kuti kanganisa. Vangani venyu vanoziva kuti zviri nyore kuudza Mwari usina mari. Kana vaane mari, vangani venyu vakati kana ndawana basa ndichachengeta nherera, makaguma rini? Kana ndawana basa ndichatengera mai vangu chinoti nechinoti, makatenga here? Kana ndawana basa mufundisi vakandinamatira ndichavaitira chakati, ndakadyei? Pawakaguta wakutoita makuhwa. Munhu akanga wambona kuti munhu asina basa hataurisi, munhu ane basa ndiye anotaurisa. Mbozvitarisa kuti how many altars do I set with words? Munhu anoseta ma-altars, munhu ari honest to their words. They don't speak empty words. An altar needs words that have substance. You speak a word, you follow it with action. You make sure that you carry the action. Ndikachinja basa ndichabvisa chegumi. Musi wakapinda basa unochiva mari. Kune vanhu vane ruchiva. Unoziva kuti so many people want to fast. The moment yaanoona sadza, bvudzi rake rinoti zhirrrr. Akatarisana nesadza kuti romira bvudzi kudai kunge munhu ari kuona nyoka. Unoziva kuti kune imwe appetite yemadhimoni. Mande unotanga kurohwa nenzara na5. Tanga kudya porridge na5 musi wemande. Nzara yemadhimoni. Kana altar inounda munhu ane discipline. In altar is set by discipline. When you set up an altar, you follow it by discipline. Ndosaka Samera asina kubvira akagerwa musoro. Mai vakati kana ndamubereka musoro wake haugerwi. It's discipline. You set an altar, you put discipline. You put words and you put discipline. Munhu anenge achiseta altar yemazwi, they must have total discipline. Whatever you speak, you shall see it come to pass. No matter how hard the journey is, you need to follow up your words.
Ndosaka uchiona kuti vanhu vazhinji vari kubatwa nemadhimeni. Anouya pano kuti mufundisi ndinomira nemi. Zuva rikabuda ndinomira nemi. Zuva rikasabuda ndinomira nemi. One day akangonzwa auya wakauine sutu yakaunyana. Ndozvisiya izvi. Weduwe vanoseta maaltars havabviswe pamaaltar nevanhu. Altar inosetwa naMwari. Wogara pamazwi ako naMwari. Kwete kudisturba mazwi ako naMwari nevanhu. Altars. It's very difficult why people are not standing up to their words. People are changing their words. People are moving away to their words. And the words, once you move away from them, they become light. My son is reasoning these days. I've got a 5-year-old boy. He's starting to reason. Auntie, Daddy, are you poor? Why are you saying you're poor? The rich man will never complain about buying food to his children. Weduwe mulakatiunzira TV akatikanganisira. Our children zvimwe zvavakutaura so unoti ukamutarisa kuti ndiye here mwana uyu. And how many pennies is in your account? How many coins are you in your account? And Daddy, can you check your bank balance? Ameno zviri kuonekwa paTV zvinotaurira vana kuti kune chinhu chinonzi bank balance. Indakasvika kupedza grade 7 ndisikazivi kuti kune chinhu chinonzi bank balance. But when we are setting altars, every prayer you do, it's an altar. You need to be honest to the prayer. You need to be faithful to the prayer. You need to follow up that prayer with the action. Kune munhu anonamata. Baba ndiri kunamata cheche yedu izare. Iye muswe sando vate kuri kutonhora hawi. Are you faithful to your words? Inozara nani wakarara. Muchaona kuti Juni unoyu kunosvika panapa vanhu vese ava vana kuenda mumabasa. Nhasi chando chafuma chakachena ndasvika panapa na 7 zuva rarisati rabuda pakachena chando. Izvozvi vese vari mumu muri kutonhorwa kani. Munhu wese ari kudi ari kutonhorwa. But that is the sacrifice. Unofanira kutonhorerwa Jesu. Unofanira kutonhorwa uchinamata. Iwe doti Mwari wabvisire chando iwewe bedzi. Mbotarisa munhu ari padhuze nekuti sacrifice. You need to sacrifice. You need to sacrifice. We need to destroy my arguments. Ese anorwa knowledge ya Mwari. We need to reject my lies and be reminded of the scriptures. Why as a Christian would you want to gather where people are discussing tithing? Why would you want to discuss it? Why would you want to discuss when people are munoziva kuti vanhu vekubhava vanotaura zvekuchechi, vanhu vekuchechi havatauri zvekubhava. Pano makati mufundisi ndoda kubvunza kuti chegumi chiri right here. Ndikati kana maregedza doro makuuya kuchechi ndo patichadiscussa zvetithing, because munhu anodiscussa zvemaths anenge akaregister maths. Teacher haadzidzisi munhu asingaite maths muroad osangana newe muroad ongoti equation x plus x uyu vanobuditsa answer chii. Unofanira kunge wauya muclass wakaregister wakapfeka uniform toweka maths. Kana iwe uchiri kubhawa uchiri kumwe hatitauri zvechegumi, tinotaura zvekuti isikadhi iri kunaka sei. Kunyepe sei uchida kudiscussa zvechegumi nemunhu akabata mudzango wefocho. Ngaatanga auya kushechi tozotaura zvekuti zvekuchechi. Kana achiri kuputa, kana achiputa choyo chechi todiscuss. But kana achiputa asingapindi padhoa panditauri newe zvegumi, handidiscuss newe pastor yeye kuchechi kunozodai. Kana maakuuya kuchechi tinodiscussa zvechechi. Kana musingauyi kuchechi hatidiscuss zvechechi. Sei uchida kupinzwa busy nezvinhu zvisina basa. Mboudza mumwe munhu kuti ma-strongholds kuramba mimwe mifungo. Kungoramba mifungo. Indobva ndagara ndati I'm not answering denial, but the reason for the explanation. That's why I don't explain. Iwe wakamboona Cristiano Ronaldo achitamba bhora mustriti. Ukamukandira bhora mustriti anorigama nemaoko orikanda bheki kwauri. Hazvibhadhari kubati kutamba mustriti. Anotamba mustadium vanhu vabhadhara nekutenga matickets.
ndibadzokorore ipapo. Hakuna maKristu regai kuswera muchipfekedzwa heti dzisina basa. Kana masvika pane vanhu hanzi ndoda kungoziva, unoziva wauya kuchechi to discuss. Modza munhu ari padhuze kuti every prayer is a sacrifice. Every prayer is an altar. Follow up your prayers. Do my sound prayers. Follow them up. Okay. Ora ndapedza kudzidzisa. I know kuti kana ndichiticha vanhu havadi. Zvekudzidzisa vanhu havadi. Could you destroy a stronghold? You need to identify it. You don't just say anything that comes, I will destroy it. You need to identify it. You need to identify that stronghold. Kuti chiri kumbonetsa pano chi. Yo. Alright, izvi tapedza zvekutsanangura izvi. Ngatichiitei zvekunamatirana. Apa I know kuti everyone will love me. But vananchi kuti regedza wega handisi ndakakudzidzisa. Wanga usingandifarire. Todaita zvekunamatirana. Yeah. Hanzi namufundisi vandakaenda nawo kugomo rimwe gore. Kana ndadaidzira outer kone ndichitarisira vanhu vashoma shoma because ndo one last stage yekuti ndakuda kuenda unodya. Vanondichengeta vatosiya vagadzirira kuti ndichibva paaritari ndidye. Toda kunamatirana. Naomba destroy my altars. Pandakamaisa my wrong altars. Iwe unoziva ma altars awanga uchisimudza pananga nchitaura kuti pane aritari yakati, pane aritari yakati, pane aritari yakati. Handisi kuda kumamenchena. Nyatsoona kuti isusu this stronghold iyi. Ende wacho unofanira kutaura mazwi kuti mufundisi pandiri kunamatirwa chinhu ichi handichachidi. Taunamatira vanhu vane ma-stronghold anofanira kubuda. Taini chinhu ichi mufundisi handichachidi. It's a pattern iri kuitika kumba kwedu, but inini handichaidi this stronghold. Ungoya totonamatirana toenda kumba. Kana tisina totoimba Mwari muri zuva redu totora offering toenda kumba. Zvakatinakira. Daunamatira vanhu vane ma-stronghold, vane ma-altars kuti kumba kwedu mufundisi pachinhu chamanga muchitaura ichi. Kana kuti mweya mutsvene andizevezera chinhu ichi. Tonamatirana. Kana tisina tinoimba Mwari muri zuva redu toenda kumba. Zvakanyanya kutinakira. Vanoshanda paaltar vanonamatira vanhu uyai tinamatirane. Isusu vanoshanda paaltar uyai kumberi kuno. Titange tanamatirana isusu. Mwari verugare vachitiitira zvakanaka. Vanoshanda vari kunamatira vanhu vese uyai tinamatirane isusu wacho. Chimbirwa praise team. Mwari ari mutsiri wedu. Praise team, you can sing. My soul says yes, says yes, says yes, yes. My soul says yes, says yes to your will. Mweya wako vuma, vuma, vuma. Mweya wako vuma, vuma, kuna shame. My soul says yes, says yes, says yes, yes. My soul says yes, says yes. My soul, my soul, my soul says yes, says yes. Says yes, my soul says yes, says yes.
vuma, vuma, we are vuma, we are kuvuma, vuma, vuma. My soul says yes, says yes, says yes. My soul says yes. We are good for my soul says yes, says yes. My soul, my soul, my soul, my soul, my soul. We are good for I need your touch once again. I need your touch once again. I need your touch once again. I need your touch. Once again, I need your touch. Once again, once again, I need your touch. Sekare papa.